Hi guys, hello guys, how are you guys? Hey guys, hey guys, hey guys. How are you guys? How are you guys? How are you guys? Pizza guys, kwa pizza. Cheers guys, cheers guys. Cheers. Hi Zeb, Joyce, Mount. How are you? Right. The guy in the garanda pinira number. Vaya varikuda ku vaitwa dama prayers chi 263 na tukangana kupai 263 77 46 4627 27619. Right. Mascara say go guys. Mascara say guys, mascara say kuru pisa mira di dzimwe chilaiti chikutondodzera kupisa. Yeah. That's better. Mascara say guys, mascara say how are you guys? Muri say guys. Muri say guys. Hansi simeli ma adverts. Ma adverts aita say musazodakwa. Ende taura ako ne grazi wani chairo gonya ataura zvako. Ate chimota mbijana. Kona si Friday ka. What are you wearing, Sismeli? I'm wearing a dress. It's a dress. I'm wearing a summer dress. It's a dress. Chiri kumarara Paulina, I love you so much. Kuva funanzi. What are you doing here? Hello? Hello? Taskara mascara say. Matofona chitoidirei mberi nenyaya. Ndaona kuti muri kuda kutaura. Ma? Magona chipinda iwora chitofamba ine bhora tuone. Zvakamira sei confession yakamira sei? Muri kuda konfesa chimi makaitei? Reururai. Iuyo Sismeli gore 2016. Ndaona bhangu wangu. Pagroup. Aiwa na bhangu chabana na chawile kana. Ari kuDurban ndiri kuPretoria. Takafamba nebhora tichiwirirana zvinhu zvesebho. Muna papa ndinozichepa pa lockdown. No, muna September. Heritage. Heritage, Heritage. Yanga iri September nditi. Avawo takuya zokuona baby. Atauya taonana. Tafarirana. Chabva chatotsva Sismeli. Hapana kana kondo. Mama danangu yakareba zvakadii? Ndakamwana 2016 I think muna January, February. Alright. Zvazi zvekudanana pafoni kai zvasanzira tamboonana. Okay, saka musi wamakaonana imomo mama toonana. Mukabva matochirega chitongoita. Vatatu chimhanya. Asimhanya. Ndobva adzokera. Ndobva adzodzoka. Ya 2018. Uda kupama. Akadzoka azogara nemuzukuru wake kuJoburg. Alright. Vatachipama. Ndobva ndati ndane.
munhu wangu ndakamubvunza une mukadzi here anoti handina mukadzi but munozwa kuti pane zvimwe zvokuti munhu anogona kuti haana mukadzi ka asi kune zvimwe zvausi kunyatsoona zvausi kunyatsonzwisisa because akazenga aenda kuzimbabwe communication yedu yanga yaita kunge yadzika chaigona kungoti morning waswera sei chete manheru offline yake kazhinji aiwanzoita kuma7 ukamufonera haapike foni unomubvunza chikondiro chaatadzira kubata anokuti kuti handira kuinzwa neiwe saka chaunogona kunzwa chii okay bva zvapera paakadzoka 2018 vana mutinda ane nhumbu wangona iwe sisimeri huri harite nhumbu nishana ine huri ashawo right ndobva ndamuti ndane nhumbu asi mina ndaona munhu wandaida handiti ndaitomuda zvekutomuda chaizvo zvekutoti chero dai kuri kutoti akanga atoti ndida kutokupa mimba ka ndaitobvuma because ndaimuda right mama nyatsoshanduka pamakasangana ainyazotaura kukuroora kushanda anoshanda sisimeri magutsikana kune varume vanosenza ndobva ari muti ndane nhumbu pai 2018 muna january ana mundane ndane nhumbu akuti mwana wajanuary anozvarwa september iye muna machi akabva aenda kuzimbabwe iye akanditi mukoma wake vaita tsaona akabva todarika nekupretoria achindiona vatonditi mukoma wake vaita tsaona saka atonzi yakumba izvozvi nekuti zimbabwe hazvina kumira hazvina kumira mushe hazvina kumira mushe asi ndakamubhilivha right but ndaibhilivha nhema because ndofunga iye akanyatsoona kuti andoti anogara kuzimbabwe ka zvakanga zvisingabudi okay munhu ndobva aenda march april may june july august september hakuna munhu hauzodzoka here ndoya next week apa kutodhoja mimba yanga wakuti yakuda kuzvagwa iyi apa nhumbu iri kukura haisipo hayo iri kukura yasi haipo nhumbu haimire kukura muna september pera kwaseptember vana muti ndakume mwana muroora wangu anga ane mwana vana muti ndane mwana kwaita mwana musikana kuno baba vakabva vapembera mba ndavatumira mafotos emwana vavaisa mwana pastatus paprofile papi mwana ari kuiswa ko mwana hamire kukura ka sisimeli pese ndaingoenda ndichinoona muroora wangu ndichitorwa mafotos nemwana tichichidya pekutorera asingatorera mafotos panzvimbo haanikaichinja uri kubve mwana ati chaizorwa ndechekuti waitsoka muti mari kuda kutengera mwana chakati mari yake yaizouya paakunzwa kuda iye handizoti paari kunzwa kuda here kana kuti paanenge awanira but aikunzwa kuti ndokutumira mangwana sisineri kubva 2018 19 20 21 22 now it's 5 years baba vari kuchengeta mwana 2020 lockdown paipai zvinhu zvakazenge zvandiomeroka shaona ndadzingwa basa handira chepa mwana zvinhu zvakaoma iye kunobva hatsi kuuya inini kuzimbabwe handiende zvekumhanya zimbabwe handiende zvekumhanya 2021 ndakaenda kuzimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva howani kuti ndauya because ndaitya kuvhunzwa mwana 2022 noi ndaenda kuzimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva howani ndinotya kuvhunzwa mwana but mwana ari kuchengetesa ndekubva 2020 pazvanga zvaoma zvinhu iye akabva atenga mota yekufambisa tenga bhazi saka zvinhu zvese zvake zvanga zvaakuringana akatenga bhazi anochengetwa sisimeri akatenga bhazi une mari akatenga bhazi rake saka aiva mwana wake ari kuchengeta
but ndakutya manje Disney ndakazochiudza mwana ndauda kuona mwana kana kuti handi tinotoresa mwana bheti nekuti last time takambotaura zvekuti tinoda kunotoresa mwana bheti ndakanga ndatoitanga nyaya yacho akati uya titese tende tinotoresa mwana bheti saka pa ndakazomunyepera ndikati sisi vangu vati hazvidi kuti ndifambire mwana asina pasipoti saka ndofanira kutanga ndatoresa mwana achii pasipoti ndiri kunuku but mari haisi kubuda manje mari haisi kubatika ndobva ndipa $100 zvikanzi mari yepasipoti akuzobvunza ko passport saka apani musi wakazonita amai mimi ramai vemadhirama imi ndobva angonyarara ndikati kondaita madhirama ndaita sezvanzi kuti nditira madhirama saka ndisiuza kuti paari kuti kunditira madhirama ari kuona kuti hapana mwana here kana hapana zvokumboti saka unoti kana achizati hapana mwana anokupirei mari iye asingasakuoni 5 years asi hamusati maonana ari kungochengeta ichi mwana wangu zverudo rwenyu rwakatopera kaini yanyaya yekuti murisangana pamwana mkola munin'ina wangu rega ndingandakudza iyi ari kutamba nenonzi dangerous game unoiswa banga kola kuchengetesa munhu chinhu chisipo 5 years apa uchiti uri kuplana kuramba uchindira mberi kuti achengete mhepo ipapo aiwa handichatozvidiwo chisimeri nekuti boyfriend yangu ndinogona kuzonetsanawo naye kwadi kuchudza murume uyu wadi kuchudza murume uyu chokwadi ko pasipoti ai tinotora sei pasina bhethre mwana kuti handina green sisimeri handinokuona ndo pari kundinetsa hana muchanga zvokuti munozva kuti baba vemwana handiti mwana izvinozvo ane 5 years mwana hakutaura kuti hana kana musi wanomboti nditaurawo nemwana hana musi wanomboti ndira kuita video call ndione mwana nanini madini kuchingorega inyu game racho kadai zvaingogona dima chingomubloka zvingopera achingomublokai kana kungomudza chokwadi munyorera tsamba rekuti hakuna mwana kuno kumubloka yenyu elisa ziva chokwadi nokuti muri kutamba a dangerous game but game yari kutamba imagine kode yanga iranjadza kweri kutambwa iwewe iwo risisi ranjadza uzoziva kuti ndozviri kuitika unoita sei munhu mukadzi unomuita sei zvinobata sisineti but apa ndikamu kuti hakuna mwana ko akazoti mari yangu yese yawakadya zvitori nani abvunze mari yake pane kuti aramba achichengeta mwana mari yozoramba ichikura zvitori nani akototsvaga but kuramba kudii saka wodii wonyarara oramba achingotumira mari apa ndandakufunga kuti handichamubvunzi kuti mari handiti ko kana akaramba achingotumira usina kumubvunza onyarara ndione kuti ndoitora sesimeri nditori nenhamwe saka uchiri kuda kupinda mugemu racho kauchiti mari uchiri kuitora indatiudza munhu chokwadi kuti hakuna mwana iwo kandinyepera kuti wewe haunawo mukadzi ndakanga ndazvibata kuti nemukadzi saka ndaidla mari yako nda kukaurisa zvitori nani shuwa zvitori nani kuti udaro kuti ndakatoona kuti nemukadzi saka ndinondoda kukaurisa because wakandirwadzisa waindinyepera kuti mukadzi saka ndaida kungokubhowa kukurwadzisawo but gemu racho handichadi ndaperera pane ndani munhu wanguita zvelife yako mba kwakusiyana neni nokuti wakajoina zororo polisi kugara uchitarisa kuti iri up to date ugare uchimeka sure kuti zororo yako iri up to date my sister because ndikona tichinda newe kuzimbabwe manje uri mukofini ukaramba eka iwe uchatevera kwakuzimbabwe ko uri mukofini ani ndikumusha kwako kwatonokuviga saka unozati vana kusangana even after 20 years kumusha kwake nekumusha kwangu zvakatosiyana but pamaidana nani maiudzana tindobva pakati handi maiudzana unoona kana masisters akomukomesa kuchada kutokwisira marest in peace in advance unoziva marest in peace in advance nokuti gemu rari kutapera rina kumira mushe kodaudza munhu chokwadi ndipe namba ndimuudze kuti waitamba nemunin'ina wangu iwe wakamunyepera saka nesi takakunyeperawo hakuna mwana gara nemukadzi wako ikoko bira uchongomudza tingomudza chokwadi ndipe namba timudze uchafira iwo $100 auri kudai kupuwa iwaya
ndikandikuroshya mari yekuipedzisa. Saka uchiuda kuramba uchitora mari kuti upedze stendi yako. Wakabopisigwa mumba. Unoziva vanopisigwa mumba vaya. Unoziva. Yeah. Aiwa, unoziva zvauri kuita kole. Wango yako kuti uita confession ungotudza kunyaya yako yauri kuitaka asi chokwadi chipa usati wada kuregedza murume uyu. Ena usati wada kumuudza chokwadi uchikuda kuramba chidla mari yake. Aiwa, izvozvi chimerika. Ndikumofunga ndomuudza like how. Ndakupa track strategy yakanaka kuti wakati munhu yakakunyepera kuti andina mukadzi. Handiti iwo kasaona sana mukadzi akakunyepera chemera sambarodzoka. Saka iwe unongobatirirawo ipapo. Ushandisawo izvozvo. Zvemukadzi ndakatozozvora kuti mukadzi ariko because akuda munhu asina mukadzi anokudza kuti haana kunzwa koya wafu. Saka ndozvaunongoshandisawo izvozvo kuti indakazvibata kuti une mukadzi. Saka indakatambawo iyi. Saka square zvainzana. Alright, Smeri. Good luck Kola. Good luck. Asi kana makufa mugare matiudza kuti haufa tizive kuti tosvamisa senyaya dzacho kuti tichatakura katinda neyokusha. Tinoda kuzati nyaya dzacho haufa. Mugare makanyora ukola. Muinyore urenyu moviga pamunoviga kuti muso kunzi madai isusu tikasvika madiaries todzwa kuti pane tsamba iripo totangira ipapo. Alright, sharp. Right. Do confession yekutanga iyo. Confession yekutanga, right. Unamba dzandapina apo guys. Antika ndedzaya varoda kuenda kuma prayers. And anotanga mangwana. Ma prayers anotanga mangwana Sunday, mangwana Friday. Nasi Friday, Saturday, Sunday. Saka tora inamba idzi mugare mabvunza kuti zvinofamba mufamba sei modididi varoenda ma prayers yava. Inamba dzandaisa idzo. Musazofona pa namba idzi muchitiura kuti tiri pashow, hatisi pashow. Andichika chadzibvisa tisa namba dzeshow. Right. Saka vanga vane ginger Kola yekuti vari kuchengetesa munhu mwana asipo. Antimaona vakanyepera munhu kuti ndakaita nhumbu. Vakanyepera munhu kuti kune mwana 25 years. Ndisingaziva baba kuti 5 years dzachona vachingochengeta chinhu chavasingaoni. Mufungwa dzavo dzinodhonza zvakanaka here. Handizoziviwo ipapo. Asitangoti taudzawo munhu chokwadi kuti pano it's a dangerous game. Kamuchida kuona kuti varume havafungi panguva iyoyo tamba ine zvakadai. Anozofunga wafa iwe kana kuti wakuvara iwe kuti ndakaitei asati okukuwadza kuti watofa. Animaona. Saka cheers guys kune vese vari kumwa right. Nasi Friday confession by public demand. Ndakumbirwa nevanhu veku YouTube. Sisimeli if confession yarova ku YouTube. Kune team reku YouTube rakatowanda zvekudaro. Sisimeli ku YouTube kuma confessions chinguri makaguma ndikati alright no problem. Kunge vari ku YouTube vanoda ku confess. Ivo vari ku YouTube. Tiwireiwo. Right sekaiti we umwe atofona ndasati apedza kutaura. Tinzo kuti zvakamira sei. Avadona tene koli yake tonoti zvakamira sei. Right, kana unochoda kuconfessa guys uya uconfessa uchitadza kuregerera munhu. Hello Kola. Ndiri right muri sei Kola? Ndinosimba sezimeli ndinoda ukakureurura sindakazvita ndichiri mwana mudiki. Reururai makadikana muchiri kutozvitaura muchiri kuzvifunga zvichirimo mamuri reururai mupone. Ini ndingati ndakakurawo ndichigara nambuya hanzvadzi yasekuru. Saka zvadaro kwedu kumusha tinorima kotoni. Saka ndagara nambuya vanobva varimo kotoni yavo kwakuri kudhara ndingona ndi25. Saka mozoti kune kotoni yekupedzisire mombe dzakusundirwa iyaya. Saka vakapfeka kabhero kavo ndobva kaitawo hafu. Asi kakasati kaenda kutengesewa. Saka ini zvandakaita ndakati rega ndimboona kuti kotoni kana ichitsva inotsva sei. Ndobva ndabatidza Sismeli. Ndabatidza kudaro Sismeli pfungwa dzekuti chidzima dzina kuuya. Apa mbuya vaya vanga vari chitandara nevamwe. Zvadaro Sismeli kotoni yakatsva. Kotoni yakatsva kusvika vanhu vakatandara vakapedza vakaita munamato vakapedza. Vakuti vakuzorara ndikati zvinondovaudza sei kuti kotoni yatsva. Vakuti vadaidza nhai mbuya tiuyai kuno kotoni iri kutsva. Kundodai wanike kotoni yapera Sismeli asi vakazoshaya 2001. Ndinongoti kwavari ikoko kutaura chokwadi ngavandiregerere zveshuwa. Asi wakaita kudzinyikwela chihafu chekotoni chavangawana mubheri chondochoopisa. Waiva udiki Sismeli waiva udiki. Udiki wekuita makore mangani?
All right. Aiwa, let's hope kuti kola warurura kudai watopona. Nokuti kana zvitokunetsa kudai zvinhu zvine zvitokunetsa zvinhu zvaunenge usati warelease. Unenge uchinazvo. Hapana kana wandakatomboudza kuti tanga kutoreurura pano padiaries kutaura shoko. Kune munhu zvekuti unoshanda zvitauriki kana kuti wakanga watopara muswa nambuya asi mbuya mazviwa handiti wakapisa uyu ndiye wakapisa kotoni yenyu uyu wakureurura nhasi. Tiri kwaudza kagumepo kwavari kuko. Tiri kuvaudza kumepo kuti mbuya ndiye wakapisa kotoni chimuregerei waiwe mwana wauri wana kuti vayazokuhwisisa. Alright, love. Alright, man. Go sharp. Zvakaoma. Vanhu munoseka mungoda kunge musina wodzenyunya yapa bidwe. Right. Ndokumbida kuda kuchibvisa number iyo guys kana ndipinirewo ndisirewo number dzema calls. Ndisirewo number dzema phone. Guys ukareurura unopona. Reurura panapa upone. Waive udiki zveshuwa grade 5 waive udiki. Bvisa number admin team letu isa inamba ndipine number isa inamba vanhu ndipine number vanhu vafoni isa inamba ndipine vanhu vafoni. Guys chinonzi confession anditi kureurura ka pamwe kuda wakambobvisa mimba uda kureurura anditi pamwe kuda wakatomboba kana tizvozvi une game rakura kutotamba andimaona rakutotamba izvo zvinozati zvandikuita izvi hazvina kunaka kana tiri akatoita hama dzako tsinye tiripo futi pakuti kana uchida kuti ndakakura nasisi vangu toda kuvagadzirisa ndinofona inini ndomira ndokumbira regerero paroda kugadzirisa pachitobva tatongopagadzirisa panapa ini ndotamba front tozvininipisa handika kana kuti kuri kuti muri kona muri 2 ameno nafriend yaona tinani chiisa phone number apa tobva tamufonera tokugadzirisai handika kuti muve nepeace nokuti peace yakakosha guys paupenyu hwenyu. Peace ndo chinhu chakakosha paupenyu hwedu chaiko. Saka peace inongodiwa so yabva yakandwa itipine number. Right, iyo ndiyo number ema calls right. Iyi ndiyo number ema calls isho. Ndiyo number ema calls. Saka guys inga kuchechi mwenda kunopinda kuya mchitifata ndakazodai ndikadaifata kuti aiwa zvanzwika ndasvitsa kuna baba ndasvitsa kuna musika vanhu wafamba ko zvakanaka mwana waregererwa handiti zvanoita fata saka isu nhasi panapa tiri kuda tofamba nenyaya dzidzo tonoti zviri kufamba sei handiti pamwe izvozvo torimo mumba kutochita handitika kana wareurura ubve wasiya guys kuda wakamboroya wakambobatira munhu mushonga zvakawanda zvokurorera guys apa zviwobho apa ipapa kutsvada henyu ende zveconfession zvepano zvinogara pano guys ipapo ndo pandozotendawo hangu chero kuti hakuna vanotora chero magosti chaiwo hatori nyaya dzanzoti vanhu vakutora nyaya dzavo havatori vanoteerera pano vosiya pano andimaona saka ipapo ndo patoda kuvatendawo zvavo vanouya voteerera vosiya pano havatori nyaya dzemaconfession evanhu nokuti nyaya dzinenge dziri sensitive ko manamba ndeikwayo hanzi takamboita show yoyo migro takamboita show yekutsvagana baba David takamboita pano tichivafonera takambovafonera takambohwirira pano tichivafonera kuti mwana kunosvika zodai makangosiya mwana haufa takaiita show yoyo pano tichaidzosa ko manamba atiri kukandigwa ndeai pamwe takadarika tichisaririra kune mari manamba eai takamboita kuti famira nababy daddy vari kutiza vana saka chiona ende wagona wataura izvi pana baba vari vakauya kuseri kwatakambofonera gore riya chiwai baba ivavo vakambouya takambovafonera gore riya vari kuzimbabwe vatapiwa namba nevo munhu pano baba vakandisendera message last week vachitsvaka mukadzi uya vakatora mwana vaya vakatora mwana baba vakaramba nemwana baba muchikuzanyai mukadzi akatora mwana akaramba nemwana animaona baba vakundifonera tukaindipa ini mukadzi aichasiti ndiani kaisi wakangofona apa akandipa namba handichazivi kwai mai anasi vakanyora zita baba wacho ndichatomutsvaga. Hello kola. Hello Sisimere murisei. Tiri right muri sei kola? Ndiri right kuri sei ko. Akuno kuri right kuri sei kwamuri? Correct. Indokumbira vokubatsikwa. Zvakaitika ndezvokuti ndaigara navatete vangu anditi. So nguva yandaigara navatete vangu inini pandakabva kumusha ndo vakanditambira zvakanaka. Vakati mwana hanzvadzi unouya uichasei usvikira pandogara ndikati zvakanaka. So ndakapedza 3 months ndisati ndawana basa. Ndapedza 3 months ndisati ndawana basa. Pandakazowana basa
ndikafunga kuti aiwa wakandigamuchira zvakawanda wamwe wanobva kumusha wosvika wodzimigwa mafoni. Chimbomira guys, chimbomira kona taita visitor. Gaiti pine visitor yedu ikuti ifare. We have a visitor in the house, Jeff Neff McKinney. We welcome you, Jeff Neck. Do I talk that fast? Okay, I'll try to slow down a bit. Now, the language that we are talking, are you going to understand it? Do you know it, Jeff McKinney? Do you know the language? But anyway, thank you for being here. Thank you for gracing us with your presence. Here we talk about real life issues that happens in our everyday life. In our everyday, in our day-to-day lives. Yes, we talk things that happens, real life stories that happens daily, not fake stories, right? Yes, we welcome you. And Ramberikon. So panguva yandakatanga kushanda ndakabva ndafunga kuti tetawa vakanditambira mune zvakanaka ndaiti pamari yangu yandaitambira yakanga isina kuwanda zvainge iri 1.5 ndaivapawo 500 ndosarirwa ne1000 pai mugomwe kuti vatete muchibhedhi kubatsirawo kubhadhara rent nekutenga chikafu. Takagara navatete. Inini kwandaishanda ndaibuda kamwe pamwedzi ndiyo yanga iri off day yangu. Saka ndichibuda kamwe pamwedzi ndaibuda Friday nodzoka Sunday kubasa. But vatete vakazofamba vachiudza shamwari dzavo kuti muzukuru wangu haasi kana kumbobhadhara rendi, haasi kana kundibatsira chii. Hazvina kundidzora mwoyo wekuti ndiregere kuvapa mari. Ndakaramba ndichivapa mari. Then pakazouya lockdown ndikabva ndambomira kushanda. Ndamira kushanda ndobva ndadzoka kumba tikagara navatete tikaita sei tikagara. Ndobva ndazowana futi basa. Ndobva ndatanga futi kuita sei kushanda. Asi handinamira futi kuita sei kuvapa mari. Nguva yelockdown ndindaita zvese because pane mari yandaiva ndakachengeta. Munhu wandaifambidzana naye anga ari kunze. So pane nguva yandakamunyepera kuti ndakugara ndega. Ainditumira 3000. So pa 3000 ndakaseva imwe mari. Ndiyo mari yakandiraramisa nguva yelockdown. So zvazodaro so tobva tazogara. Tagara. So last year muna October ndobva vanditi Muzaya ndoda kuti mwana wangu abve kuZimbabwe auye kunoko. Saka zvondoda kuti mwana auye kunoko. Saka mwana agare ane problem hake yainaye haiti sei haatauri. Ndagara ndotozviziva kuti ndo zvaari mwana. So pakabva paita hanzvadzi yangu ndobva yaita sei yarwara ndobva yati vatete ndokumbirawo mari. Ndobva ndatora mari yandandinayo ndobva ndatumira hanzvadzi yangu. Saka handinaweti kubasa kwandinoshanda handibude pese. Saka ndakapiwa madhezi ekubuda pakati pewiki. Saka pane zvinhu zvandaida kunotsvaga kuJoburg. Saka pavatete vaiva vakatopiwa mari kubasa yekuti vakwidze mwana, asi mwana anga achida kuuya musi wa19 December. Apa inini ndakanga ndavakumbira mari musi wa22 November. Ndati vatete ndokumbirawo pamari yemamakachengeta yemwana. Since achauya musi wa19 November ndokumbirawo Monty Pau. Then ndokudzokesa after 4 days. Vakandudza kuti hazvikone kuti ndikupe mari inini. Because hanzvadzi yako wakakweretesa mari ari kuti achadzokesa ko akasadzokesa ndozoita sei. Ndikati aiwa ndoita imwe plan because handitofarirawo zvekukwereta mari. Vakandudza kuti handikwanisi. So ndakabva ndakumbira imwe shamwari yangu ndobva yandiudza kuti uya kutore kadhi uende kunowithdraw mari. Ndatora kadhi riya ndanowithdraw mari ndanotenga zvandandichida. Ivo ndakatovafonera musi wandakabva kunoko wandakabva kubasa ndichienda kumba. Ndikati vatete muri kuenda, vakati handiko, kana uchida makii uya utore. Ndikati handina mari yetaxi asi ndakumhanya kuJoburg ndokuona manheru madzoka. Saka vatete vangu munhu iyoyo kuti anoita mhezi dzakawanda. Wana John vanouya, wana Peter vakangoita. Ndi John Mufambi. Ndi John Walker. Achiona muri sei? Ndani sina basa nazvo because nguva zhinji ndonga ndisiripo. That's it. Zvakanaka zvinei vatete paya. So pakazoita umwe wawakanhongawo. Iyo aitova like chigunduru zvacho. But handina kuvarambidza, ndakangovatsura kuti vatete sometimes dzidzai kudanana nemunhu anokupaiwo future, anokwanisa kukubatsirai, anokwanisa kukubhadharirewo rent kana kuita sei, kukutengerai chikafu kana kuchengeta mwana wenyu. Avanokwanisa kuzvinzwisisa. So vandinyima mariya ndatoenda kuJoburg ndapiwa mari nomumwe munhu ndatonotenga zvandanchida. Ndadzoka, saka ndakadzoka thingi nguva dzadza kuma6. Ndadzoka paya ndakatosvika futi
ava ine chikomba changa chakuuya pamba everyday nyangwe dei ndiripo nyangwe dei ndisipo chaingouya apa ine ndiri kuvabatsira kuvapa mari yekuti vapadhirend asi ndakanga ndakubuda mumba ndakutokumbira kuvata kunewo vamwe vanhu kuti ivo vavati nemunhu wavo kugeza ndonogeza ikoko kula dzimwe dzenguva unotadza kula apa watoshaya netemu yekuti unokwanisa kuita sei kugara pasi as a family muchikurukurawo zvimwe zvinhu zvinonga zvichida kutaurwa bcause nguva zhinji vanonga vaine munhu wavo saka zvakandibata kwemwedzi 3 apa mwedzi ukapera vakutonditi ko mari haufa saka zvakandibata kwemwedzi 3 pandazoti since ndiri kushaya nguva yekugara navo pasi rega nditeve kufonera bcause kuti nditaure navo murume wavo boyfriend yavo iripo hazvizoiti chiremerera ndakavafonera vakati ndikavabvunza kuti vatiti ndokumbira kubvunza kuti munhu wamurikufambidzana naye ari kukubatsirei kubhadhira rende iri kuitira kuti ndizive kuti kana ari kukubatsirei ndozivawo kuti tave 3 akuita sei pakubhadhira vakati haasi kubhadhira rent ndikati saka zviri kundinetsa pakuti munondibvunza mari every month asi handisi kukwanisa kurara mumba kugeza chaiko nokunogezera kunze apa ndautokumbira kurara mudzimba dzevanhu kuti hatingarari tiri 3 mumba vakati alright zvavataura ndasinzwisisa asi ndichaedza kuita sei kutaura nemunhu uyu kuti kana iwe uchinga wauya kunoku iye oendawo kunovata kumba kwake bcause iye akanga abva kucape town anga asina basa but mukoma wake vakamuti ndokupa imba yekugara asi chikafu semunhu wemurume munokiyakiyawo woita sei mozvitsvakira chikafu saka iye paakanga apinda muna vatete vangu akanga aita sei atoona kuti apa ndasvika panoita sei panocheka saka handichakwanisi kubuda handichakwanisi kutsukunuka so handizozivi kuti vatete vakamutaurawo naye nenzira ipi vataurawo naye nenzira ipi semunhu aifambidzana vatete vangu havana secret yavanokwanisa kuti vakadanana nemunhu kana kuti vakaita shamwari vane zvavanokwanisa kumuudza nezvavasikamudzi vanongotaura zvese and since mwana anga achida kuuya vasangana nemukomana wavo vazomuudza kuti muzukuru anga achikomplaina kuti ini ndokumbirawo kuti ndive netime yekuti ndizorore bhosi pandobva basa ndanga ndakaneta saka imimi nekuti nguva dzese munonga muri panapa handichakwanisi kuwana time kuzorora asi ndokubhadhira chimari mukomana wayo ndobva avaudza kuti muzukuru wako iye anga achitondiudza kuti iwe uri kuda kutakura mwana wako kuti auye kuno kuSouth Africa iye chiri chirema chirema zvirema zvinouya kuzoitei kujoni iwe ukanga wazvitaura we handina kumbobvira ndazvitaura bhozi hapana pandaikwanisa kuzvitaura bhozi mwana ndagara ndoziva kuti ndozvaanga ari ndogara bhozi mwana wedzinza redu ndagara ndoziva kuti ndozvaanga ari saka handingafambi ndichishoropodza ine ndichada kuitawo mwana muupenyu hauzozivi kuti mwari achakupa mwana akaita sei bcause ivo havana kumuwana nekuda kwawo zvinhu zvakangoitikawo so hapana pandingafamba ndichiita sei ko murume uyo akaziva sei kuti tete wako nemwana chirema ivo vatete ndo vakanga vaita sei pamuudza because even nyangwe dei vamwe madzishamwari avo vagara vanotozviziva asi mwana havamuzivi live saka vatete zvakabva zvavabata kuti wareiti muzukuru wangu wai ari kufamba achiita sei achitaura izvo havanokwanisa kuuya kuzondibvunza direct vakabva vanudza kuti uri kuenda kumusha here December ndikati ndiri kuenda kumusha vakandudza kuti kana waenda kumusha usaite sei usasadzoke pamba panapa because uri kufamba uchinditaura kune vanhu ndobva ndavabvunza kuti ko vanhu vandiri kutaura navo ndiani because ini handina shamwari yangu ifoni ende kana ndauya panapa ndokwera ndakavata nguva zhinji so kana muchiti ndokutaurai kuna vanhu ndokumutaurai kuna vanhu orit chidataudaidzei munhu wacho tiite sei tikwanise kutaura nyaya vakaramba havana kutaura havana kubuda pachena anditi saka zvakandinetsa ndikamboedza kubvunza vasavira vavo vakati hapana chandiri kuziva hapana chakaita sei chakandiudza ndikati hazvinei ndatorongedza ndaenda hangu kumusha apo unonga wabva kunoku wakaneta uri kuti uri kuenda kumusha uri kunozorora ndopa pandakasvika kumusha so pandakati ndichisvika kumusha mwana achizimukawo achiita sei achiuya kunoku kuti akazouya nemisister yavo mwana auya kunoku mai vavo gogo ndo vakabva vakumba ndobva vafonegwa zvikanzi endei munotaura namai vomusikana aite sei vagadzirise mwana wavo bcause unhu hwaari kuita kunoku hauna kunaka inini ndakamutambira paakauya kunoku zvakanaka but izvizvi akufamba achiudza vanhu kuti ndakazvara mwana akaremara imhosva here
saka inini ndakabatikana ndiri kunge pasisimeli pakuti alright vachiti ndakavabvunza handiti kuti problem ndeye havanokwanisa kundiudza izvezvizve ipapapo vabereki vangu vakanga vatondibatira bhandi vachida kundirova apa handisi kuziva nyaya yandiri kuita sei. Une makore mangani? Ndine 29. Saka vaida kubatira bhandi kuti vakurove pa29? Yeah, because ndichiri mwana. Alright. Muchiri virgin? Aiwa, but ndichiri mwana kwavari. Alright. Because ndichiri kugara kumba kwabereki. Alright. Yeah. So ndobva ndati kunyaya yacho ndei ndopavanotaura kuti gogo vauya nenyaya yakadai nenyaya yakadai. Ndikati inini handina kumbobvira ndaita sei ndataura mashoko iwo pandakanetsana navatete inhau yechikomba chakanga chiri kuuya mumba ko vakataura here vatete nyaya iyi yechikomba tikanzi nyaya iyi hatinombobvira taita sei taiudza ndopandakachizotsanangurira gogo varipo vabereki vangu varipo nyaya yese kuti vaone kwayakatanga nekwayakagumira handiti ndopavakazoita sei pavakaita kakunzwisisa ndazodzoka kunoku inini handinawo kuenda kunovaona bhozi zvinhu zvakandidya mukati memwoyo zvakandibata-bata kuti alright munhu wandonga ndichiti chandawana chese chimwe inini ndiri munhu wekuti handidye chikafu chese chese but pandafamba kana kuti munhu wangu ukasangana anokutengera chikafu hapana paunoramba chikafu chidzoti kumba kune vanhu vanodya ndaingovaitira zvese even kana everything ndaivaitira handiti but zvinhu zvakandibata ndakadzoka kuno ndikaita 3 months anobva wafonera anombotaura navo handina kuita sei sister yavo yakatakura mwana kubva kuzimbabwe kuya kunoku I didn't know kuti ndiye akanga aita sei atora foni achifona kumusha ava vatete vandakanetsana navo havaziva vakaita sei vakafona kumusha so vazodaro so ndakabva ndangonyarara ndobva vazobata foni pavafonera imwe gadzi yangu vachimuita sei vachimubvunza kuti zvona tatichikumbira kubvunza kuti musikana akadzokere bhozi ivo pfungwa dzavo vaipfungidzira kuti sinzi tamuti asasadzoke panapa harisina option yekuti achadzoka chiusawa abva atongorovera kuzimbabwe apainda ndakadzoka kudhara ende january pabhodha painetsa kuita sei kudarika saka havana kuwana information yekuti ndakadzoka here kana kuti handina kudzoka vakanga vakuchicommunicata nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu ndo paakandisendera meseji akati havana tete vanokutsvaga kati ko ivo vanokutsvaga kwauri sei because ivo uri kure uri kucape town ini ndiri kunoku kupretoria so vadini kundifonera kana kundisendera meseji vachindibvunza kuti ko vakadzoka here ndopandakabva ndabata foni ndikabva ndavafonera vatete muri sei ndanzoti muri kunditsvaga kwakanaka here zvikanzi ndandichidongo kutsvagawo ndandichingooda kunzwa kuti uri sei kati ko madini kundibvunza pafoni yangu bhozi nhamba dzangu munadzo zvikanzi kana usikadi kutsvaga unongondiudza ndikati what are you trying to say bhozi kana muchiti kana usikadi kutsvaga unongondiudza bhozi kwamanditsvaga hakusiko kwandogara imimi nemi tinogara padhuze nepadhuze bhozi it's 20 rand kuenda pasantoni pamunogara ndikati vatete kuti ndabva ndatowanawo time yekuti ndikwanise kubvunza zvandokuda kubvunza ko pamakafona kumusha makafona muchiti kudii ini ndakafona ndichava kuti zvana gadzirisai mwana bhozi haasi unhu hwake hwaari kuita hauna kunaka ndikati munoiti imimi semunhu mukuru ndimi tete vakuru makadini kuuyawo kwandiri zvamakanzwa nyaya mundibvunza kuti muzaya ko zvandiri kunzwa izvi chii chiri kunetsa ko waiwo akufamba uchidai kana maona kuti handina kuteerera kana kuti handina kunzwisisa kana ndaramba kugadzirisika muchizofonera vanhu vakuru kuti vaite sei vagadzirise nyaya kana kuti munongotanga nekukanda nyaya kune vanhu vakuru musina kundibvunzawo saiti rangu oreti ivo vatete vakakuudzai nhau yakuti ndakadai vakakuudzaiwo here nhau yavo inini yavo yandakanetsana nayo aiwa havana kundiudza so why have you do this to me vakatadza kupapindura ipapo sisimeri handiti ndikati alright saka ipapapo ndo pandakazovatsanangurira vakati saka iwewo kana usina zvawakaita ndakukumbira ruregerero kwauri ndikati inini ruregerero yes ndokwanisa kurunzwa kuti mandikumbira ruregerero but alright ko vakuru vamakafonera muchiudza vachaudzwa nani kuti nyaya dzamakafona muchivaudza dzaiva dziri dzenhema zvikanzi alright iwewe chiuya chikumba tichikwanise kugadzirisa nyaya iyi chiuya ndakuchikukumbira kuti uye kumba ndodaidza boyfriend yavatete neni ndonga ndiripo newe uripo toita sei totaura nyaya yacho tochiona kuti ari kutaura chokwadi neari kutaura manyepo ndiani ndikati alright its fine wazondifonera paya uya kumba ndave kumba
ndafona ndaenda paya asisimeli ndasvika paya ndagara chidaidza boyfriend yavatete vatete vaya vakabvaudza boyfriend yavo kuti yakatouya ufichi kuzotora sadza usiku pamberi papapo maona vakumurambidza kuti asapinde ndikati aiwa ko munomurambidza sei kuti asapinde iye ndiye akataura nyaya saka inini ndavepo ndoda kuti ataure kuti inini ndakataura naye kupi ende ndakagara kupi bcause nhamba dzake handina paanogara ndopaziva ende handina musi wandakakwira ndichitaura naye bcause ina handina shamwari ende handitopariri zvemulokesheni vakamurambidza kuti apinde ndochizovabvunza kuti vatete vanhu vangani aiknow kuti ndagara ndoziva kuti mwana wenyu haatauri ane dambudziko rainaro but vanhu vangani vandakakuti dei namamboenda pane maprofita ari pakati nepakati vandakakuudzai kuti mufambire nhau dzemwana mubvedze kubadziwa pamwe zvinodini zvinoita vakati vakawanda ndikati oreti saka oreti dei ndandine mwoyo wakaipa ndaiva netemu here yekuti ndikutakurei ndikuendesei kune vanhu vanobatsira vakatadza kupadaira oraiti zvemakanga mati tsitsi venyu vayo vari kuramba kutakura mwana because haana pasipoti ndakanga ndisina here kubvuma kuti regedzai kana vachinga vatadza kutakura inini ndikaenda kumusha December January ndichidzoka ndokwanisa kutakura mwana ndouya naye ndaisaziva here kuti mwana wenyu waizviziva so why makada kupinza mutoro panyaya idzi makadini kutanga pandakakubvunzai makadini kudaira vakatadza kana kuzvidaira so sisimeli ndokumbirawo kuti ndibatsirwe kuti ipapapaka izvezvizvi life yavo yabva yadonha ini ndakabva ndangoti vatete zvamakaita yes izvezvi ndakuchikupa ichi mukana wekuti mukwanise kuva nerelationship inoenderera mberi nechikomba chenyu handichakwanisi kudzoka mumba menyu kunonzi kuita sei kuzoti ndikutambudzei kana kukunetsai inini chandava kungonamata ngechekuti mwari vangoramba vakandipa basa rekuti ndikwanise kushanda kana zvikanzi hauna temu yekuzorora handizvitsvaki ndichikupei temu yekuti muite sei muve nelife yakanaka nemurume wenyu vakanditi waraiti iwe kana zvadaro so ndazvinzwa kana neni ndandisikasatodiwo kukuona ndikati zvakanaka maita sei mabuda pachena asi ndandichida kuti nyaya ibude pachena handiti vakati izvozvozvo zvandatotaura kuti kana ndakatadza sori ndo madairiro avakaita kana ndakatadza kutaura sori kati alright it's fine ndakabva ndangovasiya but semunhu wandakanga ndakaisa pakati pemwoyo wangu ndakangovakumbira ruregerero zvekuti sori henyu ipi kana paine zvandakataura nekusaziva kana kutadza nekusaziva ndakavakumbira ruregerero not kuti ndakanga ndakazvitaura asi ndakaona kuti ndaiva ndiri mwana mudiki ndandingoite sei ndikumbire ruregerero kwavari zvakaitika rini zvinhu izvi hazvina kana gore zvakaitika last year but kutaura takazotaura muna May saka problem izvo zviri papapa saka apa problem yavari kuitika manje ndeyekudai so sesimeli ndopandikuda kukumbira kubadziwa because vamwe vari kunditi usaite handiti pazodaro so munoziva kuti dzimwe dzenguva misodzi yemunhu chinhu chakaoma kuti umwe munhu anokubudisira misodzi asina chaakakutadzira. I was crying for 3 months ndichizvibvunza kuti ko pandakatadza chaipo ndepapi handiti kusvikira ndazozvionawo akandinyaradza ndikabva ndaita se ndave right after tagara pasi ndataura nawo ndakazongotanga hangu kuhila picha napicha but not like kuti I'm now okay handisi right pari zvino but zvave nami handiti saka basa ravo rakabva rapera basa rapera kudaro it's not like kuti basa rakapera nekuti basa vakadzingwa basa vakanga vakuba zvinhu kuya because chikomba chechisiri kushanda vabatwa vachiba vakanga vakaisirwa makamera vabatwa vachiba apa inini handiko handiti sesimele handichatoende kumba kuya handichaitise ndobva vabatwa vachiba but kumba vakafona futi vachiti inini ndindafonera murungu wavo kuti zvona ndiite sei ndidzingwe basa apa nhamba dzemurungu wacho handitodzizivi nemurungu wacho handimuzivi ndikazvinzwa ndikanyarara handina kuvabvunza ndakabva ndanyarara so izvozvo vatorerwa nemazuva 2 avari kushandisa chikomba chiye chakabva chava panhumbu ngachatiza maona chatiza kudaro so apa mwana uya akauya ari kuda kudya ari kuda kupfeka nda kuita sei pandazokuziva kuti rari birthday remwana ndikabva ndatuma munhu ndakamutumira mari ndakamutransfera mari nokumbirawo uende unonditengera keke pakati undipirawo vatete wangu birthday remwana vakangotambira havana kana kunditi thank you kana kuita sei hapana handina hangu kuzvida kuzvitarisa kana kuita sei handiti ndobva ndazopinda Mr. Price pandaona muine sero yehembe dzevana ndikabva ndatengera mwana hembe pandazoenda ndiri nembuni kunovati vapa hembe vakangotambira ezileke kunga
varungotambira munhu ari watambidza chinhu achidarika nemota ndozvavakangoita kana maita basa kana chi hapana. Saka izvozvizvi manje vakuchituma umwe munhu kuti auye kwandiri vanditi ndidzoke ndigare navo. Munoona zvichiita here pakadaro so? Inhangu ndinoona sekuti hazvisi kuita ameno vamwe, but ndinoona kuti hazvitoiti nokuti ukama hwenyu ndohungowandirana kuti muda kungobatsirana, asi ukama chaiwo munoona tokuvadzana chaiko, hapana ukama hwekutodaro kuti munogona kukuvadzana. Ipo panguva yachisisimele ndikakudzeti ndakaita gore ne2 months ndichibuda ropa every day, asinzwa ndichienda kumwedzi almost every day. Ndichitadza kuziva kuti chii chiri kuita. Saka ndakangoti ameno handizivi, maybe pamwe handizivi because pane vamwe maprofita kwandakamboenda vakandienda ndikavara. Alright, ngatikatei the long story short. Anti saka isusu tunazoti zvokuti uinde kwawo ndasikana uchida chogona kufonera vatete panapa titaurewo navo vatete tivawo kuti wai vachita zvinhu zvakadai. Munhu mukuru zvakadii teta? Vane izvozvizvi vane 30, I think 37. Zvavari munhu mukuru wani vatove munhu mukuru. Kuti panda ndichida kubatsiwa ndepekuti izvozvizvi vakuchindikumbira kuti ndivatakurire mwana wavo ndiende naye kumba. Saka vamwe vanhu vari kuti usatakure mwana because nezvaakakuitira, asi inini ndiri kuona kuti hazviiti kuti ndiregedze kutakura mwana nesituation inechi ine mwana. Ini ndikazodawo kuita mwana, pamwe Mwari vari kundituma nerwesere kuti nditakure mwana wenyu, vari kuda kundiedza kuti ndikaramba vachazondipawo punishment ndirini. Asi dai mwana anga ari mwana ari normal sisimeli yokuti mwana ari right, ndaikwanisa kuti handikwanisi kutakura mwana wenyu. Asi apa ndo pandinoda kungobatsiwa chete nditakure here mwana ndiende naye kana kuti ndirege. Mwana ake hana chaanoziva, hana chaanoziva nditi kana madaro so maita basa henyu sisimeli. Mwana hana chaanoziva hake, maita basa. Alright, waita hakumini kuti usatakure ndo zvandanchida kungoziva. Aiwa, mwana hana mhosva. Ndotenda hangu. Alright, pakanaka. Idiwe nhamo dzinosiyana-siyana vasikana, regai vanhu vataure, vanhu vanenge vakaremegwa. Vamwe vandochatovhunza ipo, vanotobvunzira ipo pano kwamuri. Regai vanhu vataure, vabvunze, vabatikane. Handiti maona vasabatikane, regai vanhu vabvunze. Right. Fonai tinzwe guys, confession, varikuda kuconfessa confession. Makamboitei guys? Chii chauri kuitia ukavata kana tukadii chimungwa chinombokudzokera chikuitira maflashbacks chichikufungidza zvimwe zvinhu zvaunotoziva kuti izvi ukatozvifunga dzimwe nguva hana inotorova chinhu zvakaitika kudhara. Confession makaitei? Hello pa confessions? Hello? Yes, zviri sei? Ndiri boy, ndiri sei? Ndiri boy. Ndinondira kukonfesa hangu nyaya yakaitika kudhara ndiri kuchikoro. Ndaita basa rekudya school fees ndiri kuchikoro. Ndapewa mari yekubhadhara school fees ndaitoishandisa. Saka wakanga uchidzidza mahara? Aiwa, zvaizoitika manje zvandaita manje zvoti ndikambozvifunga zvinondibata. Ndaiti izvoni handiti paita kudhara zviya handiti painyorwa tsamba moiswa mari mukati uri kutauni kana kuHarare wonyorera hama yako leta woisa mari, ndo matumiro ataita kudhara. So inini manje ndaiti kana yasvika ridhere kuti post dzakauya, tsamba dzakauya izvozviya, ndaenda kuadmin oshedza wanesa nditi mune muchinotarisa muri kuchikoro, muri vana vachikoro kuti kune tsamba yakumba kwako here, kune tsamba yakumba kwako. Saka inini manje ndainotora tsamba dzevanhu ndichivhura ndichitora mari umunhu then tsamba ndoisa mutoaleti. Saka wakazobatwa sei naikona? Handini ndambobvira ndabatwa kana nani anozvisvapa. Ko chikwereti chachina kuzoakumulate here vabereki vakadeidza kuti taitumira mari? Chikwereti chekupi manje? Chekuchikorozvo dzawaidlaidza? Ndaibhadhara, ndaitora kamari dzevanhu ndichivhura. Waibadza vamwe? Vhura tsamba kana yakanzi Sesimeli Diaries ndotora iyo ndikangoibata ndikangofila kuti munenge mune mari ndobva ndaitora ndienda kutoilet ndonoivhura ndapedza ndoisira tsamba mutoilet ndotora mari yaya ndonobhadhara. Waivimba vanditi? Rarisiri shave here kona? Aiwa. Makangoba kuchikoro chete hamuna kuzomboba kana ma250 matikure kana kudii? Kana nanhasi
basi handitomboiti ndinotoshanda kumurungu vakambana handitombotori ngo zvaitoitika time tanditori vasikana vakawanda tichitozviita zvinhu izvozvo. Hey, aiwa mari urure nyikora di mukachifona kuchikoro mure urure. Mura urure kuti aiti basta kuchikoro ndakadlamaridza kuchikoro ndindakadla. Zvakaoma. Mboni when you think you have heard it, oh, boom, mari dzemaschool fees dzevanhu dzaibiwa chindliwa kuchikoro. Vaomana. ndikazifunga hangu izvezvi hazvindifadzi shemu chandoti mwari ngandiregerere ipapapa. Aiwa mari ngakuregerere chokwadi kuona zvakaipa zvawakaita anhu wakabhadhara dhabhu mari sho aiwaiba mari dzavanhu nemari dzaitotumirwa kunzi vanhu vatenge saudi kana kuti vatenge shuga iwo baba but saka toti mwari ngavapfuudze ipapa. aiwa zveshuwa tinotenda aiwa mari ngavakuregerere kona ngari ngavakuregerere zvakaipa. Aiwa reurura watopona so oraiti mini orashira uye bodoska. Hello Kola. Kola hello. What's right volume? Okay. What's going pass. So much. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Makadeni sismeni. Muri right say. Ndiri right hangu. Ndango confessa yandakasangana nawo zvandakaita mumarriage I think last year but why? Mukundinzwa? Tikunzwa. Zvandakaitawo ndakatora mwe madhumbewo, ndiri madhumbewo. Saka ndatora madhumbewo yandakadzidzana naye kuchikoro kumwe chete plus itori hama. Saka mongoziva muno muupenyu muno muSouth Africa ibatwa rafu basa kwanga achishanda plus anga ane maproblems etaifarira kupota kuenda kuchipatara. Saka ndakabva ndamuya saka ndakabva ndamunzwira tsitsi andiudza maproblems ake chichinzwa ndachokumbira murume wangu kuti ona munhu vatoti zvesiwa chiri ngatimutore vatamutora vatamutsvagira basa. Ndamutsvagira basa rekuti anoenda achidzoka kotere stay in vandamutyana wane madhays akakwana woita sei wotanga kugara wega wotokutsvagira munhu wokusiyana ese munhu wemusikana vachatowirana bwanda ichomubata zvakanaka zvoti kana yega kubvunzi wamubvunza anotoda kutaura zveshuwa ndaibatwa zvakanaka. Saka pasina kana 2 months ndakaona munhu akungochinja unhu pandiri kubva kubasa ndoona munhu ane doro raisa mufiriji ndobvunza kuti unonwa doro zvikanzi ndine stress. Tagara paipabva ndangotarisa saka ndakabva ndatanga kungomususpect kuti munhu anenge asiri right. Ndobva ndatanga kutongomutarisa banda ndakuita pressure yekuti beta hake ake sei anorwarira akigara kune imwe stay in asi yake basa raanga achishanda. Saka ndakabva ndazongoti mwe musi vanamuti sonizvo inini pane zvinhu zvandiri kufungidzira papo ndanga kutofungidzira kuti mwari ane murume wangu vandizonizvo kufungei vandati amira ndimboenda kumasowe zvokuitika panapa handisimbozvifarira ndibva ndatonyepa ndamboenda kumasowe neshamwari yangu yandakatoudza kati iwewe ingotora sauti yemagodo nejira rered nebanga woenda nazvo mumbongotaura kuti munhu ari kukonzeresa zvinhu zvikuitika murife mangu ari kutorana anenge ari kudana nemurume wangu ngaite sei ndoda kuti apenge kana kuti afi. Zvikanzi sisi musatomboita izvozvo ndikati aiwa ndozvandanzi ndiite kumasowe izvozvo. Zvandati ndibva ndamubvunza ndikati naiwe chiri nani chii kuti ndipengese munhu kana kuti afe. Zvikanzi hapana. Ndibva ndangopfugama bva ndakaumwayamwaya sauti mumba bva ndatanga kungoita zvezvekungoti andiona kuti anoita action dzikubva andirambe zvikanzi mire ndikudzei chokwadi. Unoda kundudza chokwadi wanditadzirei kwanditi kana ndichoonewo tominwe wangu da kuchitondibatsira kuti titoita munhu ari kukonzeresa zvinhu zvinoitika mulife mangu zvitese zvipere. Ndibva nditi sistinini murume wenyu akandirepa. Halo ndakateerera. Sistinini murume wenyu
bosi murume wacho anga asitomboripo. Vandamuti hazvitombonetse. Iwewo ndiwe hama yangu ngatimusungise. Zvikazonizvo zviite bosi mimi mune nhombo hamungamboma hatingambomusungisa ngati hatingagare nerepist hazviite zvakadaro hazvitomboiti. Vandatonda mutofonera shamwari yangu totofonera mapurisa munhu ashingosvika panapa abatwa atosungwa. Bosi inini pandaitara naendemba ndazochacha neshamwari yangu tisiri pamatips. Zvikazonizvo aiwa zviite ngatiregedze kumusungisa. Saka murume wangu akasvika ndifunga yaibva achata naye muchabvondoka kuno. Saka murume wangu akasvika akabva asvikaonena zaura wake wachitira kuti rumba musaite noise. Inibva ndatongobvondoka chitsvaku chokusungisa. Zvika nemurume wangu mundisungisa ndaita senibva ndati makarepa mainini. Zvikanza ndakamurepa here maine vangu ramba vakangotarisa maziso. Murume wangu andipa akabva azokonfisa zvikanzi mainini wachangoya panapa ndovakauya vakandigarira iwo wabuda. Saka ndokunditemta kwavakaita. Saka pavanga vakutoti hanzi ngatitsvage full house bosi ndaishandisa 2 rooms ngatitsvage full house 2 bedroom house titese tigare tese. Iyo tora yake bedroom ndotora yangu toita vakadzi 2 ndo ameno ndokunga ndo maplan avaita nemurume wangu bosi munhu anenge amuna society zvake. Zvakandibata munoziva pati nhumba kuti ndisiye marriage zvasingaiti. Ndikati planning ndedzipi. Shamwari yangu yanga itoripo yakabva yazouyawo neshamwari yemurume wangu vachaiva munhu ngaatogobuda panapa bvabuda. But akava ndatongonotsa kuti obvious vanhu vasezvo vanga vakutozivana ndeyekungondivhara. Vandati planning ndedzipi. Saka ndaingoona zvimambuya zvimaxhosa zvine zvifamba sezvazvakapfeka zvimoza zvekuratidza kuti ndanazvo n'anga zvezvi. Zvandaiona pandaona chimwe chimbuya pandachiapproach. Approach. Sorry, pane adona amene zvipite pazvaitika panenge papinda zvimbuya zvepakona zvivaroi abva angodona regai tianza kuti ifano toreva muna imi zvakaoma unochindi kubatsira munhu izvo kutochengeta muroi mumba naini madziona akashamwaridzi. Halo kola. Hello sisi mele maswera sei. Taswera maswera sei zvakadii pa confessions. Ndikuda ngokonfesa angokufungira hanzvadzi yangu ndine mwana wangu akabatwa akarepwa 2020 and ane 9 years. Inini ndiri kuno kuSouth Africa iyanga ari kuusini namama vangu. Saka ndakazonzwa after a week kuti ndo zvaitika. Munhu akarepwa nemastatement acho aitaurwa zvazvisingabata. Akandifonera akati mwana akareperwa musango. Asi ndizobvunza futi ndakazonzi mwana akareperwa mutoilet. Saka nanhasi ndinongofungira kuti ndofunga ihanzvadzi yangu. Mwana ane makore mangani? Anga ine 9 zvino zvano 11. Kana muchibvunza mwana nenenesa kwazataura anoti akabatwa nani? Anongotaurawo mastatement ekuti ari kuitonga akatoudzwa zvekutaura because ndakamboedza pandakaenda kumusha ndakaedza kunomubvunza ndiri ndega but matauriro akaita ari kuitonge mwana akatsindidzwa kunzi unotaura zvakati because mastatement avo vese haasi kubatana. Anoti chii mwana? Anoti ndiani? Mwana anoti mukomana akatozvambokuitika zvokuti vanogara kumusha saka mama ainzi aenda kugadheni vana vakasara vachigeza mubatheni then mukomana uyanzi akabva asvika kwakubva asi kubata mwana wangu. Amai vangu vakazozviona after 3 days kuti mwana ndozvaitika asi musi wabatwa mwana hazvina kuwanika havana kuzviona. Saka mwana tichimubvunza akati ndozvakaitika. Hanzvadzi yangu ichimfanira akati mwana akabatirwa musango ndokwaakabatirwa. Kose hanzvadzi yenyu ichiti mwana akabatirwa kusango makaripota here? Vakanoripota ikoko kuzimu vakanoripota but nyaya yacho yakangotsikwa kusvika nanhasi. Ini pandakaendawo kuzimu ndichiti ndakaenda kuna January ndichitiwo ndinzwe nyaya yacho mupurisa zvakandipindura kuti pazvakaitika mamusipo saka izodhera nambuya vacho nyaya yake yaitongopera yakadaro. Hanzvadzi yako ine makore mangani? Andiri kufungira ane 18 ende
mazuva zvakaitika acho ndaiti ndikamufonera kuda kuti ndinzwe nyaya kuti zvakamira sei aindikata anga asingadayiri foni yangu. Saka nanhasi nongofungira kuti ndiye but kana asiri yake Mwari ngandiregerere. Saka ukama wenyu uri sei nemunhu wakufungirawo? Handimboratidza hangu kuti ndozviripo but zvinondibata nguva zhinji. Ndikangozvifunga zvinondibata kuti asi why hama dzangu dzichindibata. Mwana aripi zvizvizvipiki? Ariko kuZimbabwe. Saka ukamusiya kuna mai vako kuti? Akugara nehanzvadzi yangu iHombe. Ane mukadzi? Nyangwe ndafungira hanzvadzi yako iyoyo Kola. Ndafungira hanzvadzi yako but kana takanga sawo tutoreurira kuti Mwari tiregererei. Asi mumwe wangu unongofungira kuti ndi hanzvadzi yako iyoyo. Pane nyaya. Ndozvandakambokumbirawo mazuva ekutanga ndaiti ndikamufonera Sisimeli kuti ndikuda kuziva kuti mwana ari sei. Inini ndindaitofona kuno kuti nditobvunza kuti saka mwana ari sei. Hapana aindifonerawo kana kundiupdata kuti zvakamira sei. Saka ndaitiraya kufona pafoni yake aitondikata kana kubva adzima foni yake. Ko mai vachizoona after 3 days pesa apa vana kuona kana ropa mwana kana chisei kana kufamba kwemwana kana chianze musoro ndakazoti ndazoona kuti pane zvakaita havana vakatozoona kudzwa kuchipatara bhozi mwana akazoti kuzasi kwangu kuri kurwadza kune kabundu then ndopavakaenda kuchipatara vakati mwana akabatwa ende kumapurisa ndopakazobuda nyaya vakuti mukomana uyo akatobva pati ndiwe kune rimwe village zvekuti angaziva sei kuti pamba apa hapana vanhu zvekubva asi kutosvika chitobata mwana mubani. Saka zvikuratidza kuti zvinhu zvaiitika sekwakufunga kwangu zvinhu zvaiitika asi pazvakazoonekwa kuchipatara zvavanga zvatove nenguva zvichitoitika zvinhu izvi. Saka kuzongonenerawo munhu vakangonenerawo kuti zvizongonzi but handizivi kufunga kwangu. But ini ndatovewo nestrong feeling yekuti munhu akazviita zvasi munhu ari kure munhu ari mudhuze munhu ari wemba munhu womba mwana yakatotsindigwa kubva kuna mbuya chaivo vakatomutsindira nehanzvadzi yakatomutsindira akatsindigwa nambuya chaiko zvokutoti haachatotauri. Zvakaoma Sisimeli. Zvakaoma Kola. Manje ukama wako namama uri sei? Handivaratidzi Sisimeli zvondirwadza ndine nguva dzekuti ndikasvika ndombochema kuti asi waiva mwana wangu. Ndizvozvo. Asi handingavaratidzi kuti ndakatsamwa kana kuti chi asi pane pamwe pokuyadzoti ndinonyatsotifunga kuda kuvabvunza kuti asi mimi mese muri kunoko nhasi mukapererwa kwane upfu unongoti titumire asi makatadza kumira nemwana wangu kumira nenyaya yemwana wangu kusvika ingonzi yaparara kubva 2020 kusvika izvezvi. Shame Kola. Handizivi how ndingati kudii but I'm very sorry Kola. I just pray and hope kuti one day the truth will unfold ende munhu akazviita izvasungwe. Amen Sisimeli maita basa All right Kola, sorry hako sure sorry zvakaoma fresh zvakaoma right kufona Kola kana vana makolas ari kufona kana mukafona mufone muine data rakakwana riti ngatifone itindise rakakwana mukabhaza ndorotena makozi enyu imi munongobhaza nokuti pave ne 41 missed calls munongobhaza indicharichena makozi enyu kana akatsindigwa Precious hatauri kana akatsindigwa ndosaka chiti vanhu vepadhuze kana akatsindigwa nemunhu wepadhuze chaicheko hatauri yanga ari munhu wekure dei akataura. Hello Kola. Ndiri right Kola muri sei? Ndiri right zvangu. Ini ndine confession yangu Simeli. Nyaya yakaitika I think 10 years back. Ndakabva kumusha kwedu inini ndichienda kumusha kwakarohwa sisi vangu. Ndasvika kumusha kwakarohwa sisi vangu kuya saka ndiri munhu ane bhodhi hombe but makore angu anga ana ndichimudiki panguvayo ndasina zvakunyanya kukura. Ndasvika kwakarohwa sisi vangu kuya saka sisi vangu vaigara nemurume wavo pamba vachigara nemurume wavo pamba kudaro sisi vakabva vabuda vakaenda kuchechi ndikasara nemurume wavo pamba. Murume wavo akati amaini ndandiri kumashops ndobva ndati asaba mukuru aiwa ndombofambawo zvina vangu chinotengerwa vasiti kumagirosa. Usandudzi zvandiri kufungira Kola. Usandudzi zvandiri kufungira handei bva zvadii. Ndobva taenda kumashopu kuya Sisimeli tichisvika
tasvika kumatopa watenga zvinongonaka usomuganga achiona esilo apa yaichitori pesiyani yangu kuona bangu chichi kuita noise pane chinhu chiri kuti chiri kumashure kwako mirainenge pasina noise kutonga pane chinhu chiri kuti chiri saka chibva naenda ndadzokera kubara bangu tasvika kumba kwesisi vanga vasatatu so sisi vachibva vazvipa hanzi chechi kwavaenda vari kurarako because kwaita hwara chichi saka vari kuita kumwe varipo kata okay it's fine tikadzama inini motobika panapa so kataura iti tabika paya paya saka kumba kwasisi kune kitchen nebedroom ravo one bedroom iround saka tichibva taenda kunorara vakurovhara mabhedha ipadara mabasi sisimeri vamukuru vakamuka pakatousiku vakati akana maidasaka kurara ndikati kochi tikanzi aiwa bhodhi yenyu zvamuri yakunamboiti kuti ndirare handikutozokuda kuti ndirare nemini ndikati haakana vamukuru haakana zviti so iviniwo by that time ndakakuzwa varume kudhara wanga kutoziva varume waiti hwao kuvada bamkuruka waiti wakati waiti hwao kuvada se waingonyarako panguva yenguva vakanditanga ndandismana kumba iyoyo chinguva yavakazopipitana vakazosvika pambedha vauya pasi vakatanga ndipedza igoramba fesita yekutanga vanguri vakazodzika pambedha vaya vatanga kupikana nepya yatobva makoti yataiwa kudai vanguri vakapika kusvika namanje kutinekandamura ndakamboudza chero saka bankuru mira saka bankuru akazoburuka vakakakikiridza pasi apa vakatouya pasi ukatanga uchamboramba ukatopepesera tozobatirako ichariko ndazviziva nyaya itokwari kuinda davidwe murume wasisi here asika kode wakaita nhumbu naiwe murume hatozvisi ndakazodororwa 2011 murume hauna mudza zvitauriki zvotauriki hei saka usipi hwou bankuru pavakaburuka ukatozobvuma vakatozoita rungani kangani hei saka sisina nhasi apacha vanoziva ndaitongodzizawo kuti manje ndikaudza sisi imba yavo yakutoparara iri nyaya iyo kuti ndakazeza kuti ndochamwe munhu kuti vanhu vese vanotongongoti hema inyu ichichi apa ini tisanenda kupa kwavo ende futi yairi feti term yangu eneko apa sisa vakava ndi mwana vamaiguru sisa mama vangu saka vachitouya mangwana wakatongoti actors as if everything is normal kuna sisi kutongoacta normal ya saka nanhasi achiti hei wati wakarogwa sisi hazvichaiti kuti utaure sisi hazvichaiti nyaya ichatombwende kutaure izvozvo zvindakatozororwa meri ndatone 10 years kumarriage ndane vana 2 but nyaya iyi ndakazeza kuitaura even vakazotera sisa vana vamuko vakazouya kusouth africa kunokwatiri umwe musi vakauya vakayamba kwedu pandakangovaona handina kana kumboita pane zvakamboitikana chindakungoti kontina ese zvinombawo semazuva ese iyi yatove secret yakangotora kusvika kugrave because pava neimba yasisi vakoti protect panditi iwe on the other hand unofanwa waprotectawo marriage yako saka asi zvawareurako pamadiaries kudai waponeswa aponeswa agaisi waregeregwa zviri zvakona mwari usazozvipa mhekona handimbofa ndakazvipa maese handitogoni chero neobakuve hatitotogoferepasinavahatiogoni tisare titenga because vakasaka rega unopamiwa munotopamana hazviiti imagine ndoita nhombo yabanguru hazviiti hazvigoni
hazviti hey pakaoma but thank you very much Kola for confessing. I hope zvichabudawo mauri guys. Waregere gwako Mwari vatokunzwa waregere gwa at least wabudisa pamwoyo pako. Thanks kumningi. Hey zvakaoma izvo zvinoitika mukuraramo hapakaipa. Hello Kola. Hello Kola. Yes Kola zviri sei? Mushe zviri sei? Uri mukadzi wakarara nomwe mukadzi? Foni yako yasinyatsonzwika uri pai? Yasinyatsonzwika foni yako? Paita confession chaiyo yapa. Asi foni yako yasinyatsonzwika zvakanaka. Ya zvanani. Chii chakaitika? Takabuda tikaenda out kusara sekuseka. After that takadzoka then inini ndine imba yangu yatinogara ari workmate kudaro ndiwe munhu mumatiri munyika yatiri yevatorwa. Takatadzoka takasvika tatangomuwani patakangobvisawo hembe zvakabva zvangoitika. Saka ndo confession yangu. Iye lesbian here. Iye lesbian mwacho partner. Hasi tese titori right titori vanhu vari normal vane manormal lives avo. Saka makazviita sei Kola makaziva kuti kamuchiti makararamise murevei? Takango tichisvika patatobvisa hembe patikabvisa hembe mafeelings edu ndobva atosimuka ndobva tatorara tese. Mairaramise kuti mune chinhu here Kola? Atina takatorara tese. Sei? Takatodzinga kurara tese musi uyoyo. Takangorara sezvinoita vanhu like kuti takangorara tese sezviri kuita malesbian but handisi lesbian. Uchiri munhu ari normal ari straight. Maizviziva kuti malesbian anovata sei? Through mukungoona mavideo and stuff but not kuti mureal life yangu inenge ndozvandiri. Maingonanzvana? Takananzvana tikagumanisa zvoet tikagumanisa beans. Mukatoita satisfied? Usiku kutodarika nevarume kutodarika zvatinoita nevarume. Ndizvarini zvikona? Zvaitika last year muna November. Manje apa. Right, saka nemumwe wako makwana mchimuka makuseni makadi zvakafamba sei? Takarova rimwe raundi remakuseni. Alright, mazosumuka maparadzana iko zvino makatarisana sei? Taparadzana takangoita normal kubasa then takazvizokorora futi kechitu but hatinozombozvita futi. Saka pechitu makazvizokorora sei? Makatodza kuti ari tupa mazviya? Pechitu bacho akashanya futi abhavhizita ndobva tangodzokorora zvatakamboita but from there hatinombozozvita futi. Makabva madhinana? Like my feelings anangopera ende takatoudzana chiro musuyo takatobvunzana because patakaita pacho takabvunzana kuti wakambozvita here. Handizivi zvazvakangoita musuyo. Mafeelings pekutanga pacho mafeelings edu akangokwirira then ndobva tazviita. Pechitu pachona pakauya ndakazoti ndo zvaari kuda then takazviita but hatina zvekuzombozviita. Saka ukazvifunga izvozvi iwewe asipo ukafunga zvamakaita paya unowa sei? That was a good experience, but I will never do that again. But it was a good experience, I don't want to lie. Ko iye akazvifunga munambotaura kuti iye anowa sei? Kuti anogona kuzodzoka achida kupamaka? It was the same. Tose takangonzwa the same. Saka musi kukrashana on each other so? Like ini ndakazosiya zvangu pabasa apa. Ndakaita ndikutarisira kuenda pane rimwe basa. Asi uko ndakazosiya ndokungozi hatina, we never had that conversation, we never spoke about it, but ndozvatakaita ende chingobasa taitoita normal, so normal like hapana chamboitika but ndozvakaitika but handisi lesbian mulife yangu. Nditori munhu wekuti chero panototaura nyaya dzakadero ndinenge ndichitozvishora but ndakazviita. Saka pamwe ngatingoti pakatoyawo futi mumwe
munogona kuti ma feelings akasimuka mukapa futi nemumwe sema simukira kamboita kana chikuchi kuti azvichaiti ndizvo zvinogona kuitika kuvanhu zvinogona kuitika ndizvozvo asi wakonfesa kukola wapora watopora hako chikuru chero makanakigwenyu chero makafara irikola ani mati makafara that's an experience yokuti murume nemukadzi vakanzwa that feeling that was out of this world but handisi kuadvisa anyone ari panapa kuti azviite asi ine ndiri kuti ndakazviita ndozviziva kuti hazvina kunaka asi zvakaitika ka2 kurehurura zvindo kutopora kwacho chokwadi vanhu vakataura vanhu vakataura kudiko vanotozvidawo ipapachera kutoenda kunozvipamhawo vachida kunozvitestawo zvotovaudza kuti kwai ma2000 achida kunozvitestawo kuti kwakaira kuona kwai zvinoita zvisingaiti ipapapa musamoshora kuzi muchandozviita zvakaoma chakabvunzwa matekeshwa munhu munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana mudzimbopo zvakaoma zvakakwana ende ndinogara ndiri pana pa24/7 kuti ndangoda kuti ndive ndirisa haidhi but ndoda kudza izvo zvinhu zviya zvinoitika zvakaitika kwandiri ndisingafungiri ende ndakazviita ka2 handizozviite futi but zvinhu ndikazvifunga zvinotodarika zvemukadzi nemurume zvakaoma aiwa kuona waregererwa fambe waregererwa usazvipama zviita zviri futi waregererwa amen alright thanks mnini chikuru kunakirwa akanakirwa zvakakona elisi akazvinakirwa kona zvinhu zvake zvarikutaura zvamuri mugoenda kunopamba kuda kunonga kuti zvinofamba sei kwamawako hallo kola hello sisimeli yes kola paconfession zviri sei zviri bo zviri kutaura kola uyo zvinoitika ndakambozviita ndazvitaura ini kuti mungamuwanzira makatowanda makazviita taura zvakaiwe zvako zvakafamba sei wakaita seiwe ndakaita ndoimwe friend yangu so but zvanga zvakutondinakira pinda munhu but ndaingozvinamatira ndaiti ndakunamata kandoti mwarika ndiregerere iyo zvazvitokunakidza kudarika murume makatanga sei nabhuru wako inoti hazvingangotangi makazvitanga sei musi wamatanga kuzviita makazvitanga sei taingojairana kubva tiri kuchikoro sikati kure chingodi but kwazakazosvika kwacho makatizita fei zvakaitika makatizodanana kana kuti makangoita izvozvo chete hamuna zvinonyasira inyasi hamuna kuzodanana tangoita zvedhei racho iro ndobva zvatadi tazongozisiyawo hedu but hazvina hazokunaka asi ukawana nguva yekuti unopama upame unogona kuda kupama nditi aiwa kana chiyaitizozozo ndaitonamatana mwari tikati mwari kandiregerereyo please aiwa waregeregwa munino wangu mwari vatokuregerera sezvo watokonfesa dai usazodzokodza unozvipama ndichaitizozozoba chero chamwari kandouya iyoyo muzoti achaiti zviya takatoti pakafamba satani chai alright munina waiti hako thank you very much aregeregwa munino wangu miraiti uye anga achifona adistable nezvivaro izvi pakuona anga achifona imbomiraiti mbomutsvaga timufonere bheki apese nyaya yake zvakaoma vanoita zvogara zvakadaro kushoko hallo ndiani kwanga achikudisturba ndikati zvimai zvivaro izvi pamakuona zvaakudisturba hello ndikati ndiani kwanga achikudisturba sorry sisimeli ndadzoka ndamboenda mbokata ndindambofona paiva takunzwa taitipedzisa nyaya yako tiwe alright bottom line is kuti ndakaitirwa mujolo mumba nemunhu wandandatora ndichibatsira nditi so action yandakazotora after that it was not good sisimeli ndakaapproacha n'anga dzemunhu idzi dzemaxhosa idzi saka ndaapproacha nabva ndanzi vandapiwa mushonga napiwa saka zvanzi nongonoita tsika yako kutoilet simeligi ndangoseka
ndava nhanzi inoita tsvina mutoilet saka nawo ita tsvina mutoilet wosprinkla uchitaura zvaunoda kuti zviitike uchisprinkla tsvina iya uchisprinkla tsvina iri nyoro iyi iri muchemba sisimere sare ndakataka kusprinkla nemushonga waya ndichitaura ndibhosi ndakanotaura zvauri kuda sikana ndatanga kutaura kuti nda kuti varambane nda kuti vavengane nda kuti vanhuhirane ngetsvina iyoyi sisimeli yakunze kuti mushonga uriko sisimeli vanadzana nasimani vanongoita zvavo vamagigaus kana ada kuzokusvinira ka mushonga unoshanda sisimeli doti rakashanda sisimeli murume wangu akangodzoka kubasa katanga ngodzinizvo musikana yamuroi chaichai atotsvaga vakomana masikori vakuda kutoti vamubaye vamuurayi kutanga kutsvaga foni ndivana tozomuti aiwo sasiyana naye pasina anonzi mangu pasina 2 days musikana uya kwaunzi amwa mapiritsi azvidhoza akatozonoponera kuchipatara sisimeli doti rashanda ndoti sisimeli takasprinkla nehasha ndichitaura kada kuti muvengane dakuti uchema misfortunes iwo musikanewo ndakakubatira ndichitaura ndega sisimeli ndichange benzi ndichitaura mozoti ndakabva pandakanzwa kuti akuchipatara kwaakazonomukira ndakabva ndazviflasha zvimushonga izvo ndazvirasa zvimwe nazvandananzi ndipedzise kuita ndakabva ndazvirasa imi kusimeli zvako zvakatsika ungato zvako zvanga zvatoita vanhu ungatosemana semasemera anoitwa tsvina iwayo but kamunhu anga akutofa kasisimeli unoponera kuchipatara mushonga uite kuti sometimes saka zvinhu zvakaitika gore rapera munhu akatopa mushonga wayo ariko kokomukosa koko atoriko ende anotone munhu wakatomboitirawo ndandangonzwa nyaya dzake ndichitozvisora chiti aiwandi miite izvozvozvo ini kana zvangodhakwa zvadhakwa saka manje ini ndakabva ndazvinzwa saka pachakazoyomba mangu manje ndabva zvandibata omba ndatirega ndiende ikoko bva ndaenda ndopandakabva ndaenda ndikanopiwawo ndakanyatsoita simeli zvinoshanda shemu kwai zvinoshanda shemu zvakashanda sisimeli zvakashanda hai hanzi nameme mutoro wedhoti hamusi kumuziva imi saka doti rinoshanda ndosaka uchizomuchi vanhu vachizondisa vanhu madhoti saka ndinoshanda kamati zvayo rinoshanda because mishanda kaona kuti zvinoshanda sisimeliga munhu akangoti achibva kubasa achingobva kubasa kwakutanga kungoti he ndiratomuraya ndatomuendesa anga kutoparadza imba yangu muroi chaichaiye the following day manerima takatarara zvezvi atangoti he ndamurota uya nevamwe vakadzi vari 3 vakapfeka zvebhuleki akabata zimbiya yangada kudya mwana wangu ari kudumbu mako rudoto pawa rudoto pawa guys magunzwe rudoto pawa zveshuwa rinoshanda sisimeli zveshuwa madaizibonoiwe wadaida tomboti atoitawo but ndakazongoti siyana nazvo noresa vanhu nakamasmall mapinda bhizi yawikwa maiwo nakamasmall house muchapinda bhizi maiwo kai rudoto pawa kuti rudoto pawa rune pawa maruwa akahambenenyu hei zvakaoma saka uripi shamwari yako izvozvi ndakazongomubloka ndanotanzane zvekuramba achitaura naye but inini mwoyo mangu nongoramba achingozviziva kuti kuzoti aende kuchipatara kweresoku but atova kuchipatara ndakatozonzwa mwoyo wangu wakutorwadza sisimeli ndikatozoenda ndikatonomutora ndini bhozi hapana munhu aikwanisa futi kunomutora ndikazongomusiyawo right mwoyo wangu wakazongorwadza futi uri mwoyo wakanaka singautira munhu angakuparadza kudaro ndewakasiya zvakagara kuchipatara ikoko vanhu vakawanda acho nditi unopenga ungasoro
chikafu chipatara zvese because ndandangorwadziwa nezvekuti ndaona varume vapinda bhizi kore ine kuzimbabwe maiwe nhasi yedu varume ndaona vapinda bhizi kuzimbabwe mzotopawa asi murumangu hatambozvizive zvese izvozvo zvokudosva ndakaita nanhasi anogara chingotava tikagara nemuroi tikambogara nemuroi asingazoti wakatirovako reverse psychology dzako nedhuvha ndiwe ndakanyatsorita chisimeli nyaya zvokuti unonhuhwiwa ndakanyatsopfugama pachemba ndakanyatsotarisa ndisprinkler nchitaura simeli achete kuti vakadzi nekotopakwekaoma kana vasopakwaa unoita zvose zvose vanhukadzika mukadzika vanotanzi ei nandizodaisoa zvinenge sazvatsva kumba kwako chete ishuwa ichokwadi ichocho ishuwa kana zvikanoka kumba kwako unoita ss ende waita akokona asi wareururako mwari vatokuregerera waita basa mwari vakuregerera orit shapuminyina shapu arudzotopawa bodo veduwe halo kola paconfessions halo kola halo kola yes muri sei paconfessions aiwa tiri right isi nyaya yangu yakamira yakadaiso mumba maidu takazorwa tiri 5 inye ndiri second born so taigara kumusha kuruzevha saka mama wangu akasitanga kurwara 2010 naApril sisi vangu vambe kwandiri vanga vasisachaindi kuchikoro anga kuita kosi yaaita pamisheni so mama wangu vakati agurwara vanga vane mwana mucheche saka kwataigara nekuchipatara kwakuri kure zvokuti waifamba kana kuti 3 hours so ndakaregera kuenda kuchikoro by that time I was form 2 ndabva ndaregedza kuenda kuchikoro ndabva ndaibereka mwana everyday kuenda kuchipatara kuti mama unoyamisa mwana then kuma 3-4 ndofamba futi kudzokera kumba so vakazoshaya muna July 2010 so pavakashaya vakasiya mwana uyu aine 11 months ndobva ndakatobverera ndatogumira chikoro ipapo ndabva ndatanga kuchengeta mwana uyayo so 2010 iyoyoyo muna September sisi vangu vabva vatanga kurwara ndobva vashaya futi vanga varahombe kwandiri saka vashaya kudaro pane zvanga zvaitika zvandakambonzwawo nanabamukuru achitaura saka ndanga ndisiri shuwa nazvo saka pandakazobvunza vana bamukuru vakati sisi kukushaya kwawakaita baba vako ndo vakarara navo zvakaoma simeli saka sisi vako ndo baba vako ndo vakarara sisi vako sei I don't know, like kuvarepa. Like now, I really don't know kuti zvakaitika. So, sisangu vashaika ndakabva ndatozoregedza kuenda kuchikoro. Ndabva ndagara pamba ndichichengeta mwana. Saka baba vangu manje zvavaiita vaitora property like nhasi vakatora job unotengesa woenda kudoro for a week vasipo pamba vachinomudya mari yai. So takasvika pakutambura zvekutotambura chaizvaizvitava tasvika pakupedzwa nasisi vamai ndo vakatibetsera vatibetsera tabva takura so ndakazobva kumba 2012 ndichinda kunotsvaka basa kuti ndishanda vana kutanga kushanda mabasa emumba so vana vaningina vangu ndabva ndavaendesa kumusha kwamai kubvira ipapo baba havana kubvira vangochengeta vana kusvikira vakura ezvezvizvi last born akasiyiwa ine 11 months agrade 7 ndiri kumuchengeta tichibatsirana kuti sei kumuchengeta namusisi vangu amai guru ava nasisi vamama amai guru ava saka nyaya yangu iri pakuti handisi kukwanisa kuvaregerera and I don't know kuti ndovakonfronderi kuvabvunza kuti
zvamakaita zvakandibata kubvirana zvino izvi ndakaenda kumusha ndanzi kumusha 2 months back ndanzi kumusha ndakakundikana kana kuvavigira kana mafuta ekuzora kana chii zvacho ndakakundikana ndakava pandakasongana navo so patakatarisana patakaonana first time kusongana navo pandakabva kuno ndakaita hasha dzisingaiti so ndakavatarisa ndakachema ndabva sisa wamamwe vakati it's fine ndise zvinoitika chiregedza kuramba uchizvifunga saka vakabva vandikumbira mari ndakakwanisa kuvapa $2 chaiyo $2 $2 saka nanhasika ndiri kutadza kuvaregerera ndibaba vangu chaivo chaivo mozati ndotadza kana kuvatumira kana mari yedringi chaiyo chaiyo kana kuti mari yekutenga kana zvavanoda ndokundikana ndakabatikana zvisingaiti saka ndiri kudawo kubatsirwa kuti ndoita sei ndotaura navo ndovabvunza here kana kuti ndovati zvamakaita makazviti handisi kuziva kuti ndoita sei. Yes, you need to confront ye baba vanangozi. You need closure. You need to forgive her. Not to forgive him. Not for the sake of him, but for the sake of yourself. Saka the only way you can do that kana wada kuzoda kuvaregera baba is for you to start by getting closure. Kuti vakazviitire. Why did he do that? Explode. Vana vakuru vamwe vakatombogara navo pasi kuti nyaya yacho itaurwe. Handikumusha kukaitika nyaya like vanoenda kwasakuchichi but vairamba kufambira nyaya dzacho kuti dzitaurwe dzigadziriswe. Havana mishonga here baba wako, havana kuromba here. Why would he rape mwana wavo? Handitozivi sisi vangu vakafa vachitambudzika sisi meli munhu anga akanyarara akafa achitambudzika sometimes so ndinotambura nekuchengeta vana tosingabva kuti sisi vangu vangaripo vachindibatsira kuchengeta vana. No, I think you need to go and confront your father. Go and ask your father. Vafonere kautaura vakafona kuti vangaramba here kubvunza vafoni. Tipe namba dzavo kuti vafonere baba utaure navo pari mufoni. Uvaudze kuti ndafona because handigoni kuti nditaure nemi fair ndoda kuti mundudze zvamakaita makazviitirei. Tipe namba dzavo tifone utaure navo. Send that number pa WhatsApp then ndobva ndafona ina nditaure chinhu ndongofona vachingodaira iwe ubva wataura navo. Ezizvi vakandifona vakati ndikukumbira mari ndoda kuenda kuchipatara ndiri kurwara so ndotya kuti saka mari yacho ndovapa handikwanisi kuti ndivape. No, haukwanisi kuti uvape mari kana uchiziva nyaya dzakafanira idzidzi. Haukwanisi kuti uvape mari ivo ndovanoda kurapiwa kuti vapore. Mwana wavo wavakarara naye akafa wani. Ezizvi vanina vangu vanenge vachindi like every time vanenge vachikumbira every time vanenge vachikukumbira ava been trying kuvaendesa kuchikoro vari kutiza kuenda kuchikoro and I'm suffering kuti ndivachengete but they don't understand. Baba havana kana heupi yavari kubatsira kuti vana vangu ndofara kuvachengeta havasi kana kubatsira kana ko ukambomira kure kola ko what if you step aside kubva baba wako umbomira kure usa umbosiyana nekupinda munyaya dzababa kana chibatsira ninakubatsira baba umbo you are allowed ka kungomira kure so kungosta step aside wovasiya vakadaro nokuti pamari pari tikusa vape kana vachi vakagona kuripa mwana wavo vanogona kugadzirira mari iyoyo. Saka handimbozivi kuti zvinhu zvakaitika 2010 zvinhu zvandiri kukudzai but ukuzvitaura because ukuzvitaura 12 years down the line because zvinhu zviri kubata saka ndosaka ndati either you confront him andika wovafonera wega right wotaura navo wovabvunza kuti but baba zvamakaita handisi kukwanisa kuregerera then unzati vane kudikana vakataura toshi then wobuda mavari zvachose. But there is nothing that you can do. Kapola kana rapist ka you are talking about a rapist here. Uneva naonewe, uneva nini. Sometimes vabereki vakadaro va toxic you cut them off. Call. You cut them off and you live your life. God is for us all, each man for himself. Kana zvada imora mtoziva kuti hauna chawaita.
mwana ndosati iwa anoto wakatadza vanenge vachitoziva izvizvi pamba ipapo pamba pachagara pavakazosara vava vega vaningina vangu vaenda kumusha kwana mama vakaputsa dzimba pasara imba 1 so pandakazoroorwawo pakabviswawo mari yakabviswa iyoyo vabva vatora mari iyaya vakudya havana kana chavakaita pamba apa havasi kana kuchengeta vana but how sure are you how sure are you kuti vakabata sisi vako shushu kuti zvizobuda sisavanga vashaika vangabuda kuzvita futi pamunin'ina wangu ari kupretoria so ndiye akazonotaura kuna nabankuru vanabankuru vakati zvakatokuitika pana sisi vako vakashaika okay alright saka nina wangu anotaura saka ndopaakazovaudza paakavaudza ndokubuda pakazoita nyaya vakange vakujamba kuti nyaya yacho itongwe saka navakatombozviita saka that means possibility kuti ndio vakazviita saka iripo kola learn to step aside umbovasiya kola that's the only way because you can't keep on forcing yourself ipapo pane vamwe vana vasikana varipo yezvo vanga vakuda kuitira munina wako vane mishonga baba wako saka zvinogona kuzoka beki pauri saka zvakwauri toda kuva confident here utsvage closure tine mhaka yevakazviita kana kuti wongotaya unoita vachangoonawo kuti hauna chekuita navo ivo kana vachida chakutsvaga vane mishonga even pandakanda kumusha nhambvaudza kuti ndiri kuuya ndakangozvafona ndikati ndiri kumusha kwana mama kana muchikwanisa uyai kuno kutionani saka ndinogara ndakabatikana zvisingaiti vakauya handisi kuti zvichazopera ende why ndiri 100% sure kuti vakazviita sisimela I don't think kuti mwana anenge aine 7 years anganyepa kuti baba vangu vaida kundibata 7-8 years I don't think kuti mwana anganyepa hanzi namary zvozodii hapana vatongorarama life yavo vongofawo vongorarama life yavo iwe kune vabereki vari toxic vekuti unozvikata from vabereki vako vakakuzvara iwe zvichirodza zvakadaro mai vako baba unoita kuzvikata hamusati mambozonyaya dzematoxic parents ekuti vanokubatira mushonga mwana wakazvara chaiko unozviita cut off wega kuti zvina ndirarame ndiri senherera variko vabereki kana ngokata atotseda nakukata antongokata utongoita life yake ndizvozvo utongokata utongorarama life yake utongotora iti ini ndo zvandiri nchararama nemurume wangu nevana vangu kana nevanina vangu baba ndezvavo saka handizive chisimei kuti zvichazvirasi I think the best way is kungosiyana navo cause kugarisana chaivo kuti titaudzane handifungi kuti zvinoshanda cause tinozopesa takuvadzana eya kana wadecide iwo kuti haudi kutaura navo siya just chingosiya hanzi naBeckingson ndo point yandasvika sisi handikukona Beckingson ndo papoint yasvika vabereki vanenge vakushungurudzwa kana mwana kuti ndakutorarama nevatorwa kune vamwe inini kune vandoziva padiaries avanorarama nemi madiaries zvamusingazivi imi but ndozviziva kuseiruko ndotara sisimeni mirai ndimbokuudzai secret wani ndakaudza ndiani wandaiudza musuno nditi unoziva kuti munoziva kuti pane madiaries ari pano kana muri mucomment section mudataura taurai vari kumabasa Joburg uko vakabuda nana mai vana nababa vavo mufamily vakanyoresa sisimeli isa next of kin munozviziva vakatowanda vakanyoresa sisimeli isa next of kin ndofonegwa nevarungu chitongotane ngwandudzawo vana vasikana kuti sisimeli ndimi sisimeli takatonyoresa inini handimaona ndakanyoreswa kumabasa kumakitchen uko kuti sivavo checho ndomubvunza kuti ndovabvunza vasikana vakadzava kuti kohama kwensisimeli tselong story mina chikuzei nyaya ukaudzonye mufamily unogona kuti hapana zvokuita hapana munhu akatozvitsaura saka ari kuforeign land kudai so hana hama yake ndiwo ndosina kuchitamba naye kutora naye uchitomi ndiwe hama yake ndakanyoreswa nevakawanda apa vakawanda pacomment section apa vachida ngavataure vega mucomment section umu masivi checho vanhu vachitomunhu achitsvaga basa tonzi ndotongozoti ndingagoti kudini ndechisingavazivi ndiri life ndovazira panokuti mupinzei basa aiwarira ichinin'a wangu chichizve anything munozongozana nini ndine varungu vamanje vaitondifonera kuti akumbira ovada kudai ndizvo here ndichingoti oraiti munin'ina shame aiwa chimboita decision kana wafunga tsaida kuti wauri kukata just cut him off and do your life nevanin'ina vako kana vastressa ngavachikana vachikustressa futi vanenge vasingadzwisi ngavachibadzigana baba vayo umbobuda pazvinhu umbokonzentrera iwe nevana vako nevanokuteerera
Thank you so much. All right, sure call. Bra 8 cheshe vakaramba kuvigwa nehama dzavo. Imi munoti hakuna hama dzavo. Havana hama. Bra 8 vakaramba vaya kuvigwa nehama dzavo vaya. Vakanyesora ndiye munhu akatsika madziro kuramba kuvigwa nehama dzavo vaya. Vakatowana peace kuvigwa nemadhairi asingazivi. Vakatovigwa zvikatofarana. Hello kola. Hello, Simeli Magadi. Mushe kuri sei? Iripo muri kundinzwa. Ndiri kunzwa tirikunzwa. Ndipakawa. Ndaka baba varipo saka ndifanza ndoda kurerurawo. Alright. Intoda kurerurawo ndakambogara kumusha. Kwenguva yakati rebei baba vari kunoko. Saka ndakazosvika pakutorwa nevabereki vangu kuti aiwa kwakagarei naiwe murume wako haapo. Isi wakagara kuti wagarira murume wagarira chipambo here. Ndakati okay mandaenda kumba ndari nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndaenda nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndakasvika ndakagara kumba. Mberi vanasisa wangu ndobva nditi uya kuno kupi uya kuno kubasa. Ndobva ndaenda kubasa kwaMutare. Ndaenda kubasa kwaMutare. Munongozivawo apa ndakarohwa ndiri mwana mudiki. Ndinenge ndine 15 years. Ndaenda kubasa kwaMutare ndakaonawo munhu wakandida. Ndobva tadana nawo andakambodziva babu. Takamboita zvatikaita. Taita zvatikaita. Murume wakaona kuti I think waguta zvekunoko zvekugara nemagirlfriend. Ndobva nditumira mari ndobva ndauya kunoko. Wakazongosiya munhu uya. Munhu uya wakazongomusiya. Ndakangozomunyeperawo kuti ndiri kuenda kuhazvanzi yangu. Ndobva ndatomusiya. Ndobva ndatoya kunoko kugara nemurume wangu. Ndobva ndaita mwana wechitu. Izvi zvinhu zvinondidya mwoyo. Zvinogara zvakandidya mwoyo. Handidi kunyepa. Asi hazvitaurwi kwela mumba. Izvi hazvitaurwi zvamurume. Handida kumbozvitaura. Yaisiwo problem yangu ndasisina tarisiro yekuti murume ungadzoka. Ndaifunga kuti vamwe murume watodi. But chinonesa manje kumunhu wechirume chiro kada kuti unotsanangurira kuti ndanga ndichita uchadzoki plus ndatodzokera mba kwedu kanchiti uchadzoki ndikazodai unozvishandisirwa everyday unenge uchitukwa nazvo unzisi hure wakazohura paya otukanga mazati ndi yanga chitogara nemagirlfriends kunoko ende iwe wanga uchitodzwa todzokera mba kwenyu chiti nachadzoki saka mai mwana isecret yamungu ende matoreurira imi mwana watokunzwa imungu ende ona iguva nangwe zvangu ndibatawo pandaona chirongwa chenye handidi kunyepa zvinogara zvinodya mwoyo kuti saka kusvika rini ndakavanza zvoni. Sama mchida kumuudza iye akakudza here vanhu anokudza here vanhu vese vanohura navo? Haana kana kumbotaura. Saka ndizvozvo square. Pandikatiya kuno akatosita mwana wangu wechitu handina kana chirwere handina kana problem yandikasangana nayo sokuti zvinongodidya mwoyo kuti asi apa zvapakafamba sata ndicho chakamboitika. Saka izvi zvaripi murume? Uri mubedroom. Matopona ini? Matopona hapasina kana nyaya matoreurira chitongoenda ine kugraveyard straight. Handitika? Alright mwini. Zvinoitika guys kuti vakadzi vemumba vanombodaro zvakaita kole. Zvoitika. Varume vanenge vachingwa. Amen. Ngatinzwe marufona. Hello kola. Muri sei kola pa confessions? Hello, Sister Mel, muri sei? Diri right muri sei pa confessions? Diri right. Foni yake ilikunita. Foni yake ilikunita kunguti reconnecting. Foni yake ilikunita. Network yakati mbonu drop. Foni yake ilikunita. Yes. Who are you? What do you want? Who are you? Huh? Zvakaoma. Vatanga vanhu vaya. Vanhu vatsvuku vayo kune vanodlisa vanhu kudya. Ita mutuka. Hello kola. Hello. Muri sei kola? Hello, muri sei Sister. Tira iti pa confessions. Hello. Yes, ndukunzwa. Murundinzo. Ndodo
ndiko zvandakatadzira mwana wangu. Ndakanyepedzera kuda dhimoni muchechi. Basa vaita basa rekuti vaita basa rekuteerera nyaya dzavaiudzwa nevanhu maraini dzekumba kwangu. Vanhu vaienda unovaudza nyaya dzekumba kwangu dzaitika kwangu vakadzi muchechi. Saka mufundisa vaida kuzada muchechi yangu iyaya zviya voda kutanga kunyepedzera kunge vakaridzwa pamwe yaizvo ndichitonyatsoziva kuti vakaudziwa nevanhu ndaura makajaidzwa sereka. One day ndanyasoti ndaenda uchechi handaenda uchechi pandatemi kunamatirwa yaya vanhu kunamatirwa ndakati asi ndoda kuvakirekita ndichitaunge ndiri dhimoni. Anamatirwa vandangotanga ngoteerere kutanga ngonyepedzera kuti dhimoni. Ndakavatswinya munoziva unonzi kwatswinya zvaizvo ndingosimudza cheya ponda munhu ndikati maasha ndiwo akatozoita kubata maasha. Vapedza kudaro zvikanzi dhimoni ndipapa rihombe kana machechi yapera michechi bhayapera yasvikanzi motozoya kumba kumaprayers zviri pamuri zvohombe shuwa. Ndikati zveshuwa ndichadi ichauya. Chechi bhayapera mba ndaenda kumba kwavo mba ndanotya vandadzokera kuchechi kumba kwavo mba ndaenda kumba kwavo because vanga vanditi mozouya kakumaprayer kumba tokunamatirei because zvina kutombopera. Ndaenda kumba kuya ndasvika zvangu ndatanga kubva tapinda muprayer room namaifundisi papa nevamwe majuniya anga aripo. Vatapinda muroom yamunonamatirwa vanhu ndigotanga zvangu kuvaitira dhirama. Ndakavaitira dhirama asi maifundisi vaitonditova vachinditswinyiwo. Pane pandakatonyatsoonzwa kuti apa vanyatsonditswinya chaizvo kuti dhimonika ini ndanyatsozvinzwa kuti apa vanditswinya apa. Ndikatiura ida kupudzorera ndakavashutira firimu kubva kuma5 kusvika kuma9 dhimoni risati rapera. Vazopedze murume wacho because baba vafonera murume wangu murume wangu paakauya ndikateka niwaro. Saka inini ndaitoziva pane mamwe magirlfriend aka ndaitoziva mazita ndobva ndati nhasi ndotoda toadura ndiri mudhimoni imomo. Ndigotanga kuadura magirlfriend aya ndikati ndiri mhingi ndoda kutouraya mukadzi wako ndoda kutomuuraya ndiri mhingi. Saka mfundisibva wabvunza kuti ko ari kutaurwa ndiani ava baba avo bva ungoti munhu wangu wandaida naye. Zvikanzi namufundisi vai handimuri kuzviona ada kuuraya mukadzi wenyuka ada kuuraya musena nazvezvo. Chichibvaipera bva tapedza zvedhimoni yabva taenda kumba. Inini mani ndakungopretenda kunge hapana chandoziva kana ndiri mudhimoni paya. Baba vakakumbira ruregerero. Ndikati muri kukumbira regerero rei? Zvikanzi zvaitika ucho. Ndikati hapana chandikutoziva ini zvi zvaitika. Zvikanzi aiwa oreit kana usiri uziva hako ndokumbirawo ndiregerere. Saka inoda ngorora izvo kuti ndamufundisi ndokavakiya mufundisi namaimfundisi. Ndaitoda kutonyatsokuvaazamura chaiko kuti miromo yavo inoteera. Vakachipazamura nemurume wako wekuhura ucho. Vakapatadza zvose nemurume wako wekuhura vakakiya vose waingonyeperawo dhimoni. Kutoti ivo vaita kunge zvonzi vari kuoneswa pamweya. Ndikati haiwa hapana mweya wamuri kuona umwe wamakuhwa wamuri kutoudzwa. Zvado zvatoda ngongorero izvo. Aiwa wareurira kola waregereka wadoporeswa wagona. Asi ndinongoti pamberi nekurova mufundisi kana vachinge vapindira nyaya dzinei navo pamberi nekubika vanhu. Alright Kola, thank you very much. Thank you Kola. Right. Asi naimi zvinombofamba sei papa tichikura kumachechi edu aya emapentecosta. Madhimoni mazhinji aidonhedzwa ndenyi magaisi taingozvidonhedza paya. Every Sunday kangosvika ndoenda kumberi kudai. Ende mafundisi makambozvina kuti vanokusunda kusvika wadona guys. Muchinamatigwa paya. Vanokudai. Ugodai. Uchakadzokera kumasure ka. Ugodai. Uchakadzokera kumasure. Uchidzokera kumasure chimwana ndzokera kumasure. Kusvika waseka nikodona. Mai mwana wachikuita kuti udonhe. Kudai. Kusvika ungodona mutsimba wogwadzo. Kola hello. Hello, Magasimbe. Tipo makadi kukola muri paipo pane noise.
urereka ndidzime zvandokwanisa kudzima. Hello kola asichova okay yangu yakamira kadai from 2020 June ndine maponi video nemanudza ambuya vangu nezvadzi ambuya venyu makamawana sei? It's a long story. Ndakapona shamwari yangu yaishanda paloji, saka ambuya vaikipota vachienda paloji ipapo. Saka mumwe musi ndakandatoenda unoona shamwari yangu, havana kundiona. Pandakaona ndakabva ndawanda, saka vakazopinda shamwari yangu ine weya inokwanisa kutora mavhidhiyo vanhu vari mukati maloji. ndindakatomutikira kuti ita sekudaro ndobva abatora mavhidhiyo aya. Saka from 2020 ndinawo mavhidhiyo aya. Unomadini ayanzvadzi? Tingati zvakutondafika pakuti even ine mukadzi wangu from 2020 hachatombotrust, ndongotongoti pamwe unhu wake nehwamai vake zvakafanana. Koma iwo ipapo ndikukuunderstanda. Koma vhidhiyo kamachengeterei? Kutongoti anytime ndakangonetsana ndobva ndamungombowa nemuratidzi. Anotozviziva kuti unawo? Zvazvizivi. Kola, are you sure kuti hausitobonyora nemavhidhiyo ambuya? Kuita sei? Kubonyora nemavhidhiyo ambuya? Kana but ndogara hangu ndichaona because pakaitwa pamavhidhiyo awo ipapo. But are you aware kuti ambuya wako ndimai? Mai vemukadzi wako ndimai vako? But chinondirwadza ndechekuti mai vacho vane murume wavo sei vachitochuda. But uri mukwasha iwe hapana paunokwana? Hapana hangu andokwana, but vanokufikisa umwe murume sei. Mwana vanokwanisa kundifikisa sense that way. So ungofunga kudii iwewe kana uchiona kuti varikufikisa umwe murume ungofunga kuita sei? Haini mutaura changu chokwadi mwoyo wangu wakatosviba pa 2020 ndongorarama hangu nemukadzi wangu haazizivi, but andozvinetsikawo kuti kowai murume wekuti akachinja ndaimuda singaite but paipapo ndava ndasviba mwoyo. Ende nanhasi manje ivo havaziva ndinawo, nanhasi vachiri kutongoenda kusaidi kuko vanotoenda navanhu vakasiyana siyana, but kuchechi vatoni munhu atori nechinhamo. Kola at least wadi kubudira mwana wako bwana mukadzi wako chokwadi because mukadzi wako hapana anoziva. Uri kumuurayifikisira mhosva dzamai vake? Ndozvandozombofunga kuti handisi kumufikisa hangu zvenzira imwe iyaiya, but it's like trust yacho. Vana mboenda kumaloji hani uri kuzviwaka? Vana mboenda kumaloji kuti vakwasha vanokuonai kumaloji zvinoafekta vana venyu mangwani. Vana mbuya vanopinda maloji mazviona ka because iko zvino kana wakabata mapicture mavhidhiyo yoambuya iwayo iblackmail yaunenge ona yekuti wakamirira musoro waunokona nemukadzi wobva wamubuditsira zvinhu zvaasingazivi zvaasinei nazvo. It's not fair though. Ndo reason ndakachengetera ndoziva kuti ndikanetsa nemukadzi wangu because sometimes taimbonetsana kudhara ndisanda nazvo. Saka vane kutaura kumuka vaibva vaita kundituka zvinhu zvezvo zvekuita ngenzina kukwana, vakanditukira mai vangu, vakanditukira baba vangu, vachivatukira zvinyadzi, but zvaingotirwadzawo kubva kumashure ikoko. Saka nawo ndirongomutaenda kuti tikangonetsana bedzi nemukadzi wangu vakada kungopindira vakataura any nonsense vanangoti it's fine, ndovaratidza mavhidhiyo. Iwo nambuya magara mutowirirana? Tingati munhu angaunditonga stereke. Yeah, but whatever zvausaita kuna mbuya vaka, please ndakumbira usainvolve mukadzi wako. Mukadzi wako pacha anoziva hana kuhurira. Mukadzi wangu handidi kunyedza, mukadzi wangu ari padziri, but trust ndo yashoma. I know trust ndashoma nokuti wakaona wega mai vakamuzvara vachiita zvinhu izvi, but iye hapana chaanoziva. Because unoona kuti ambuya vangu nyangwe mukatovaona vanhu vazhinji vanotovaziva, munhu anotozikanwa but chaumbobva wakamufungiri, asi ini neshamwari yangu tisitozviziva. Isocialite ambuya wako?
isocialite social tingati alright ipapo ngatipasi alright kuti wakuridza kusika masanda awo social media ndi vantu vesocial media zvino manje vakadza voice nasa pa zvichadi handinabasa nazvo ndiro munhu andisina basa naye meya makakura nazvo havazvifungire manje because havazive kuti ndo zvakaitika because nditori it's like it's about 4 days but not 4 days dzakateedzana. It's like this month next month mavideo na vachiinda kuloji vachienda vanoenda nevana vadiki kuti aish saka munhu angu chinonyanya ndirwadza ndechekuti atezvo rangu vakanyarara munhu wekuti I respect too much. Ndo zvimwe zvinozondirwadza kuti siyane nemukadzi wangu. Atezvo rangu I respect too much because vanorespect even my parents angu. Handina kana zuva randakanetsana navo nyange patinotadzirana nemukadzi wangu vanotondibata semwana wavo. Havana saidi ravanotora but ambuya vangu manje handizive nekuti mazuva ndakatozozvirangarira kuti I think my first days munhu uya wekuti anogona nga vaida kutondiitira action because zvimwe zvinhu zvavaizondiitisa zvo ndo zvinondirwadza izvozvo. Ko manje mukadzi wako habati foni yako here kuti asangana nemavidhiyo ambuya wako amai vakai anobata ndakahaida. Okay. Handitodi kuita zvizibo ndozoti ndatoita disrespect kwaari handitombodiwe. But iwe kana iwe handati kana wakonfesa kudai chibva wadelita kamavidhiyo yausiyane nazvo izvo papo panondiremera manje ipapo nekuda kwei nonadzisisiwa ambuya vangu vakanditaurira mamashoko anondirwadza that's why ndisiri kuda kudeleta. Ndakangomirira 1 day bedzere kuti makateyana takatoteyana zvimwe zvekuti ivo manje sofa nezvandinazvo vakada kungoita a mistake bets ndotongochiputidza ende ndidai ndine proof zvinyange vakazoda kutresa kuti zvakabva nekupi ndogona ngotaura kuti ndakazviona paindaneti. But pafia guys haasi kunyepa mukada kuteerera nyaya mataura kuti nyaya yake haisi nyaya yekunyepa ari constant haasi nyaya yekunyepa asi kuti vanhu ava vakamakana ambuya vane mashoko avakatuka mukwasha akagwadza ushu mwana uchu kusvika azosvika paasvika pakuita mavidhiyo ava pane mashoko akataurika mozviziva imi guys pane mashoko anotaurika akatowanda aripo kuti mwana uyu yatove kuteyana iko zvinhu zvazvo kutoteyana handifungi kuti inyaya yekunyepa inyaya yechokwadi but zvazvo kutoteyana chaiko chaiko kutoteyana inini nyange kurungoti hazvizi zvinotumirika nyange izvo zvidai kuronzi zvinhu zvinotumirika mukanditi hatazinitumira ndokutumira but zvinhu zvekuti its my secret ende chakanyanya ndirwadza vakatuka vabereki vangu maona zvisati zvaitika izvi havana kuziva kuti munhu anoshanda paanoenda its my best friend so one day ndatoenda unoonawo shamwari yangu laki ndakakasika kuvaona vanapinda mota because ndoshanda panogadzira mota saka ndongokwanisa kubuda neend mota saka ivo vanoziva personal car yangu but iyi manje yandanga ndashandisa musiwo imota yanga yatora kuzogadzira mandangobudachi nayo kuti ndinoona friend yangu pane zvandaida kutoti andiitiri saka ivo manje pavakauya ndakakasika kuvaona because pane gate ndakakasika kuvaona mota yavo ndobva ndatopinda mandagara mumota inini kutopinda kwandakaita handauza kuti vada kutopinda zvekutoti vada kutorwa nemunhu ndakafunga kuti pampanewo zvavari kungotsvaka pandatowanda ndichiitira side rangu kuti chii vanogona kuzoti kumwana ndakamuonawo kuloji inini vandapinda chiimota mandatogara mandatoona vatopinda like havana kupaka pasaidi pemota yangu vakatopaka nechekuseri vatobva kuseri kuya kwamba vatozopinda nekamukomana kavanga vanaro noti munhu mukuru vanopinda nevakomana vana vadiki vatopinda nemwana mukomana vanga vanaye paya vatobhuka room 13 musi iwoyo vabhuka room 13 ndobva vaita zvavakaita inini manje ndandatotaurana infact pavakazopinda vandadidza friend yangu yamba takutotaura saka infact musi uyu hapana chaka havana kudi kutorwa zvachi video saka vakazoti
ndokwanisa chii room iyi kuti ndokwanisa kutora chii na video saka avanombotora 2 days ndobva vakabva vadzoka futi vane umwe munhu asiri uya bhozi akanofonera akati uri kudai kuvaona kuona munhu avaene ndikati no iwe ingoita zvatakataurirana saka mbaaita mbatora ndo video yekutanga mbazotora mamwe 3 hey ndindakatozomuti achiregera but nanhasi even indakatanga kuziya 2020 but from 2012 nanhasi vachiri mutongoenda vakatosvika antonifonera saka ndakatombofunga kuti one day ndomboti ondifonera nditi ndoti but ndakazofunga kuti hazviite futi bcause ndandati one day aunifonera indova ndatuma madam wangu kuti chii indonitora mari kufriend yangu pakati then asvika paipa friend yangu webva yadilaya kusvika bhozi akabhuka munhu anozivikanwa kuti abhuka nenguva yakati achabuda yenguva yakati omudilaya mukadzi wangu kuti chii kusvika nguva yavanobuda avakangomira pareception bhosi pavanobuda ndokupfura pareception pandakazoona kuti its like mukadzi wangu handisida kumuisa hangu pakoma bhosi its like zvinogona kutozomubira futi pfungwa kuti ko zvii zviri kuitika plus vanogona ndakangozofunga kuti its fine ndaigare nezvandinazvo ya pakaipa hey zvanzi wish you all the best handiziva muchizoda kuita sei nemavhidhiyo but ndatoona usapinze chikuru ndokundo usapinze mukadzi wako panyaidza hapana chaanoziva haana kuenda kuloji haana kuura haangafiri mushaya dzamai vake imi makatiyana nemachikowa munoitana nambuya makatiyana muri tui nemai vako newe pedzanai muri tui musapinze mwana pakati ya but tikanetsana inini manje chiri kundinetsa ndekuti handisina trust because zvakutondinetsa handisina trust because anogona kunge achitotidaro indogara ndiri busy anogona kunge achitotidaro nerwese because mai vacho ukataona watombovafungiri even kumachechi vanomira havafungiri ende bad way havaiti nevanhu vakuru vanoita nevana vadiki saka maloji haya maloji ekujobheki mati iloji ekujobheki mai iloji ekujobheki no it's around hazvinonetsa mane kuti nditaure because vanogona kunge vakateerera okay kana vakateerera vadova voisi rakosvo haizvo ndabasa nazvo ndokupa tinotangira ipapo vakatozviziva ndokugona kuti vakazviziva kana vakusazviziva vakazviziva vanokwanisa kundibvunza here havakwanisa kundibvunza kana vakandibvunza ndova ndangotangirawo ipapo yapakaipa yapakaipa anyway good luck hanzvadzi good luck masi mukadzi wako hapana paanokwana hapana paanokwana but trust chaiyo hapasina ya zvakaoma ya pakaipa alright thank you very much hanzvadzi thank you at least for being honest hey thank you vana mai handinoona zvinhu zvatinozoisawo vana nekutukisa vana pane nyaya apa pati mukadzi acharongofira yasingazivi mukadzi atove koti in between panyaya yemukomana uyu naamai vake nenyaya yezvinhu zvasingazivi halo kola mushe kanjani ndiripo zvangu zvakamira sei paconfession rega ndombotaura yangu yeconfession nyaya yakaitika ndeyekuti muna 2013 ndanga ndakaroorwa saka mufamili yandanga ndakaroorwa vatezvara vangu vanga vane barika saka muraini momataigara imomo vanhu vaivaingonzi vanoruya vachingotaurwa nevanhu vemuraini saka pamba pachona paingofiwa zvingori mysterious like pachingofiwa every 6 months pachifiwa saka nyaya yakazoitika ndandine vana 2 patime iyoyo ndine vana 2 ndobva ndaita nhumbu zvemistake zveyasisimedi mwana wangu anga ane 1 year 5 months ndobva ndaita nhumbu saka ndaita nhumbu saka ndasingambozivi kuti nhumbu inobviswa sei kana kuti chienda handina kana munhu wandakamboudza kuti ndikufunga zvekubvisa nhumbu ndobva ndangozvinyararira saka ndobva ndatoti the other day taitobva hedu kunochera mvura nemumwewo mukadzi wemuzukuru saka mukadzi wemuzukuru ndobva akutongotaura senyaya kuti pane munhu akambobvisa nhumbu so saka ndichitoteerera hangu ndikatoti thank god ndatowana solution saka nyaya yakazoitika simeli akataura kuti
mashizha enzungu ukamapisa wotora madota acho woisa mumvura, mvura yacho inenge ichivava, ukanwa mvura iyoyo inotobvisa nhumbu. Saka ndima ndatongoti handichatongozvizama kana zvaita kana zvaramba. So ndopa ndapisa mashizha aya patopera 2 days. Mumbi yanga yatova ne4 months isimile. Ndopa ndapisa mashizha aya ndopa ndaisa mvura iya ndobva ndanwa. Saka ndanwa ndakangoita 2 days. Ipapo ndandisitagare pamba navamweni ndairinda ndakatovakira pangu asi pangori padhuze like 100 meters away kubva pana vamweni vangu. Saka ndobva ndatouraya hangu huku kumba kwangu. Ndauraya huku iye saka ndakabika kwangu valeti. Saka pamba yangu ane mutemo wekuti ukauraya huku kumba kwako unofanira kupakurira vatezvara navamwenewo vapa handiti. Saka ndakabika kwavaleti zvokuti ndakapedza kubika kunga kuma9. Saka ndaonoti vanhu vanenge vatorara kuti ndichavaendesera chikafu this time hazviiti, so handina kuendesa. Saka ndichingopedza kudya kumba kwangu bva kwauya kamukatete kanga katori kadiki. Katete kako kanga kari kumafunga 10-11 years nekabamunini vangu vakangoita sematwins vakada kuenzana. Ndobva wasvika watoti apo maiguru unobika nei? Katoti andauraya huku chichi. Saka ndobva waenda kumba kuya ndobva vanotaura kuti maiguru vatouraya huku chichi paya. So handizivi hangu twakazvitaurawo sei kumba kwavo ikoko ndobva zvadarika. So mangwana achona ndobva ndamuka kuseri ndichitoti ndisuke maplate. Sisimeri ndakangonzwa sekuti ndiri kuda kunoweta kudai. Ndobva ndati rega ndiende kunoweta. Ndichiti ndinoweta kudai sisimeri kungoti paropa ndobva ndatotanga kubhlidha. Ndatanga kubhlidha pasimeri ndakavhunduka. Ndakuchitakanganwa kuziva kuti ndindakanwa zvinhu zviya ndichiti ndoda kubvisa nhumbu. Saka ndavhunduka paya ndobva ndadaidza vamwe maiguru. So maiguru ndobva vatomwe vachibva vazodaidzana navamweni vangu. Vadaidza vamweni vendobva vamwe vakati chii. Saka munobva sisimeri vanhu vese vemuraini vakangoti muroro akaroherwa nyaya yekuti haana kupakurira vamweni nevatezvara nyama yehuku. Apa inini ndini hangu ndanga wabvisa hako mimba. Saka iwe paupenyu hwako wakabvisa mimba ngani iwe? Wakabvisa ngani mimba munyinyi paupenyu hwako? Ndiyoyo yega, handina kuzombobvisa imwe mimba. Ndipapo pega. Asi saka kubva ipapo simeli vanhu vakatongoti ana mwana wangu ndo vangu vandiroya, but kutaura chokwadi havana zvavakambotiita kana kundiroya, havana kumbondiroya. Ndindakatozvimira hangu zvinhu zvangu zvekuti ndibvise nhumbu. Asi raini rese rakatongoti muroro aroyi. Maivheni namama vangu vakatoti havaroya mwana wangu chichi. Asi pasina kumboroyiwa kwandanga ndaita zvangu. Ndiyo confession yangu. Aiwa, ndawisa Mwari vakuregerera kukola usazobvisa futi nhumbu iwe. Aiwa, handichambozvipama. Unofa next time unofa uchibvisa nhumbu. Usadaro. Ndatotaridza paboya kuti ukabvisa nhumbu uchafa iwe. Usabvisa nhumbu. Handichamboita nhumbu ndakatopedza kuzvara. Good. Unosungwa machubu. Alright, Kola. Thanks, Kola. Thank you very much. Right. Akangabvisa yake nhumbu yake. Mene tuna muri kufana. Right. Varipera vamwada kufona guys. Varipera vamwada kufona neconfusion dzavo guys. Ndanetsa ndoda kuti ndishinda yadhako. Ndadzakwa guys. Paripera vamwada kufona guys. Varida kufona. Extremely sorry ndiani kwa. Chibinzi. Hello, pa confessions. Simele masira say. Daswera masira say. Inina weone confession yangu. Inini ndini last born mbamedu. Saka baba wangu vakarwara. Asi kurwara kwavakaita. Vakati vakurwara. Vakandiudza munhu wakavapodza zvokuti wakakonzera kuti vazofa, because vakatoti vakuchipatara nobva ndaenda unovaona nobva vatanga kuchema. Saka pandakasvika vachema nokubva vakumbira vaita vava kutaura nemasaini, zvikaendokumbirawo kuti mwana wangu asari, nokubva vandiudza kuti
ndakaurawa nemukoma wangu wakandisira poison, andisira poison nokubva tamunzira, nokubva andisa chinhu kumusana tichibva kubawa. Saka everything vakandoudza. Saka ndobva vatoti asandirarami. Saka iwe semwana wangu wandinofarira welast born ndoda tode nini ugare nazvo. Saka izvinezvi handizivi kuti iproblem here kana kuti chakuitika. Ndinoti then musi werufu rwavo ndakawana vakasvinura mukofini, but patakatanga kuita viewing vanga vakaita sei, vanga vakavhara maziso. Pandakazoenda ini ndega vanga vakasvinura. Then izvinezvi ndakuita problem kuti ndikashungurudzika kana kuti ndikaita any problem ndinovarota. Then ndavarota tomboti ndashungurudzika mumba kana kuti handina mari, ndogona kutongwana someone unondipa mari kana kuti anything chinotoitika chokuti ndisarwadziwa muupenyu hwangu. Then nauye munhu wakavauraya mukoma wavo wakatondiudza kuti ndiye akavauraya. Saka mukoma uyu ndakambofunga kuti ndomukonfranta here, because sometimes zvakundirwadza kuti why akazviita, because iye uchiri mupenyu varipo kumusha uko. Akutembera. Yatokurawo yezvino izvi. Ayishuwa kuti hacharoi? Nokuti unogona kungotevera futi ukada unobata muroi unogona kungorara wateera. Saka pafuti kuti ndiudze mai kuti munhu baba vakandiudza everything, ndinotya because havana kundiudzazve kuti udze munhu, but imi vakandiudza zvese zvakaitika kuti munhu akandouraya ndinhingi zvakafamba so. Unofa kola shuwa unofa muroi haanamborasa zvinhu zvake. Saka iwe zvinani kuti ungogara kune secret yako wakachengeta secret yako kana ngodza mai vako chokwadi. At least your mom she can know. Unogona kuvaudza, but zvokudo konfrenda muroi hazviiti kola unofa hatisati takuda kuvika. But mai manje vanotobhiliva bangurava vanotofa vafarira zvokudaro because like vari murima havazivi anything. Saka ndiwo unogona kungovatipaako mai vako kana uchizata unogona kubatana, but on the other hand ndiwo unoziva mai vako kana vasina chifuva futi unogona kuenda novaudza. Saka best sometimes kuti ungonyarara chete. Kana vachifarira navo vakadaro bheta ungonyarara nyaya yacho. Patrick, saka ndo secret yangu hangu kuti nini mufamily medu ndiri kuziva munhu akauraya baba because vakandiudza ivo pachavo vakatondiudza kuti handiti sei handirarami ndichafa. Chiga kutaura kuti itori secret yako chingochengeta kusika unofa kana kuraigwa mai vako. Alright, kola ingonyarara chamwari itongoti secret yako yachaenda nekuguva. Pakaipa muri kuonya dzemamisha gaiska guys mundiregererawo ini ndazvidhakibva nesefriday ndadhakwa mene ndibona kuti ndamawasvika pa guys bhodhoro racho rave muhafu kai mukuona kuti bhodhoro rave muhafu kuti bhodhoro rave muhafu guys rave muhafu less than half zvaoma guys ndadhakwa nichirega fona ndakati kaunti ndeunovata dzakwa iyi kola lo. Hello. Yes kola. Yes, how are you? Bobo zvise asema levels zvishoma zveirorai zvese. Handikwanisi hangu kunyatsotaura zvese asi nangotaura zvishoma zvakaitika ndichiri mudiki. Right, inini ndaigara kumusha sesimili. Ndichigara kumusha mongoziva zvakaita kumusha kune toilet yekuti toilet inenge iri panze. So ini ndaitya kuenda kutoilet sesimili handiunyederai. So zvaitika ndezvekuti ndaitora makapu mode makapu ekangu then ndoita wait ndoisa pasi pesofa mode masofa ekumusha sesimili anenge akaboka. So one day ndakazobatwa nairo chairo apa pakati peusiku kuti nemutevani dzimweni zvairamba. Wabatwa nechiri dodi? Yes, it's me. Then ndakangoita the same thing mukapu bandaisa.
So ndakazokanga kuzoriburisa nawo. Then baraita, I think 2-3 days. Then bazotanga kunzwisa simele. Ndiri kuchikora. Ndakangoyekana ndaudzwa uri kudiwa namaiguru ako. Takabva kuchikoro zvakanaka kusvika pamba simele havana zvavakataura murodhi. Ndasvika vakangotora kapu bvavandiratidza sisimeli. Guys, nasingoti yenye pamadhoti show. Dzoka doti. Ingoti yenye pamadhoti show. Ndakusaka zvangu nhasika, but that time ndandionyebera. Ndichingoratidzwa kapu kuti ndakazviitwa neibhini neweti yakabva yangoyerera nemakumbo. Havanondora ndakangotoreswa kapu nyanzena unoisuka kurwizi ndabva unoisuka ndakanzikira samutoileti. So nangwe ndingoreurura hangu kuti zvakaitika. I think now it's 7 years back. 7 years back, yeah. Aita basa simiri. Bora ikona wapora waurura wapora usazvipambi kona. Alright. Asi vanhu munotambire kune madhoti kesi. Kesi mukatamba nemadhoti kudaro. Madhoti hatambiwi nawo guys. Musatambe nemadhoti. Ona ivi. Zvakaoma. Aya. Kwanzi sei uchara kuti kudikwa. Show iyi yanasi yati kone. Ungodonzi manyowa show. Zvoti ngati kudi. Ndikodzi manyowa show. Zvacho ameno chokwadi. Hello Kola. Guys, ndikuzama mvura mavisa wangu tasavati. Hello Kola. Hello sisimeli magabi. Mushe kuri muri sei? Mushe. Nangu nina confession yangu yanduda kureurura zvandakaita. Tichiri vana vadiki taigara nesisa yangu mwana wamaiguru. Pamba mai vangu vaita zvokuya kuno kuvave vakadzi vemadhoyo vaiva kuno kwachizotengesa. Saka tisatiwana nemwana wamaiguru kudaro taivabira mari. Saka vaiwanzisa mari musuitcase. Saka tisati tiri mbavha dziri professional zvokusvika pakuti taivhura chizipi, tainamanura toivhura, toba mari, toinamatidzira bheki chizipi chinamatidzira kuvhara kuti haufa ukaona kuti papiwa mari. Totora mari toenda kumashops. Tonotenga zvatatenga todzoka kubva hatingambobvira tabatwa muupenyu hwedu hwese. Neumbavha hwedu hwataitawo. Makugumira kusasere koda hamuna kuzobere makuru. Nokuti kazhinji kacho mbavha imbavha. Chero vakura unochizombomba futi. Kana sisimeli unga uri hwana because apa mune masirwa mari apa mai vaya kujoni muchapuwe mari mabhiskits yamama kwaimusirwe. Saka munhu anenge akuita musoro nemari. Saka tada kutsvagawo plani dzekuti tiwane kutora mari. Saka makatongoba mari kana kubatiwa pamba kwenyuwa kune mari yakawanda. Hatinambobvira tabatiwa. Maita basa simeli. Alright Kola, alright maregeregwa. Zvizveni. Alright. Kola varegeregwa vaita basa rekuba mari havanambobvira vabatiwa. Ndikatomwa ndomvura ndotodhakwa. Guys, ndida kundonovata guys. I'm going to sleep guys. Masongo arikuda kuvata manje ndikuzama mavhura kuti asavati. Ndikuzama mavhura maso kuti asavati. Guys, kaindovata ini. Ikaroramba chifona. Ndinechwa kuti masocha arirovhara chaiko. Hello Kola. Hello Kola. Hello Kola murisei. Hello sisimeli musanovata. Kola masongo akuvarikeni. Simeli ndoda kureurura zvandakamboita ndaadhimitwa muhospital ndakaita problem yegumbo. Gumbo rakazvimba raipisa zvokuti ndaitadza kufamba.
saka manesi ndakakumbira inotipoti yemuhospital yeyo havana kundipa vaingoti I'll bring for you hati muona tumakapu tedu patinopiwa muhospital toyotoya tokumwa mapiritsi twedu saka ini ndaitora kapi iyoyo mamu nebhaketi andandaigerwa navanhukumba ndotora kapi iyoyo kumwisa mapiritsi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi why kola akanga manesi vairamba kundipa poti sisime ndakanga ndakazvimba gumbo zvokuti ndaisagona kufamba ndaisagona kusumuka panzvimbo yandandiri saka nesi vaiti kana vaya kuzonipa mapiritsi indi murume wangu anenge andigei 2 liters chemvura muchigubhu ndonzi chimwa mapiritsi nesi apo nandine nhumbu ndipei audhimwaimairefa ndati ndipei chigubhu ndomwa nemvura yangu iri muchigubhu ndozvandinoreuro rangu simeri kuti kwela makato noti zvimapiritsi zvikapu zvamuti takambozvimwirawo mapiritsi kuhospital si vana vadiki kola saka kola samutoreva taitowo takatomwawo mana kuti kola why guys makambomwawo zvikapu zvitogwa muziva munoona diki pepa yangu kuchipatara zvikapu izvi kumaidi kuitira mubhaketi renyu kola maidi kuitira mubhaketi renyu kola makapa aita kambomwambirawo kuti vana diki makadi kumwira mubhaketi renyu bhaketi manje kuti ndisumuke raindiremera ndanditori murwere simi lokuti ndaisakwanisa kuita zvamurikududza zvokuti tora bhaketi mapota edu andatoriyo kuti mapota unongogarira ubvoita piya kuimunhu ikola hamuna kuregerekwa imi hamuzodzoka munyatso kupureurira futi mwari varamba kuregererai hamusi kuregerekwa zvokumhanya kuona takamwirawo muzvikapu zviya simeri mukujobheki ndakasvikawo Cape Town wo zvakatyira muno muSouth Africa kana zviri muno saka maregerekwa tiri safe maregerekwa ndafunga kuti kuZimbabwe kuti ara tichakura kati kola mwari wangu aramba alright aiwa maregerekwa kola musazvipami zvokuitira makapu ewa alright bye guys tambotandara guys tambotandara saka tobatana futizve asi mangwana afona UK anambofona UK nas hello UK hello sis Mary yes muri sei kuchando chiri sei chando chando chiri right taura itinzo ndokonfesa zvangu taura itinzo I dated this guy saka this guy aiupresingaiti ndatiura kudaro like he was a drama person all the time so he had a safe rimari raigara mumba saka ndakatongoti kuzvinyaradza letgete speki saka ndakagadzirisa speki yangu saka aiti pese paaihonera ndasingachambomubvunzi ndaitora mari I think about 500 1,000 and so forth every time and kuti ndandibvunze kuti mari kuenda kupi anga asingakwanisi hello takatenda saka makaba mari saka ndaitora mari every time saka ndasingachatombomubvunzi not even one kuti wazohura warara kupi waita sei nangonosvomora mari ndaitongonosvomora mari but takazosiyana zvedu saka mukusvika musina mbobatawo svika masiyana handina saka kola mumaregerekwa inyu musazobe futi kola ngozi mukatanga muchiba mari next time munopesera mabari munhu chaishai sabe alright kola alright
Guys, ndakundonovata guys. Guys, nasi Friday guys. Nasi Friday guys. Guys, you know what? Nasi Friday, Friday, but the dad is there. Who got a booty? Hello, Kola. Yes, Kola, I'm to say. Mushe shoot. So that kind Maita china kuma 4. Yange atone timetable tsine yangu ikuti kuma 4 inenge yakuda kubuda. So ndaiva na nasi munongoita kuma 4 Kola. Aiwa. Makazochinja. Alright. Okay. So ndaiti kana ndakuda kuita singade kubuda pasi. Ndaitora hembe dzangu maini vangu. Like vanoshanda izviaudio. So ndaiti ndakatora hembe dzeziya ndoitira ipapo makuseni kunzwa kunoita masickness akatamuka ndonorasa. So hembe dzakasvika pakupera ndichingoita izvozvo. Pakakazobva manje vauya kudofa pakubasa ndopavakaona kuti pane dzimwe hembe dzisipo. Saka hembe maishandisa kuita toilet matishu. Maitoputira. Ndoputira. Ndobva ndanorasa. So hembe dzakasvika pakuita zvishoma. Pavakazobva manje kubasa vauya kudofa ndopavakaona kuti hembe dzavo dzakashota. Ini ndopana ndabva ndakwira bhazi ndadzokera uko Harare. Kubva vasara kuti mwana wasekuru wangu akaba hembe. Nanhasi vanotongoti ndakaba hembe dzavo. Kubva ipapa ndobva ndasvikira musa. Makadi kuvaudza kuti ndakanga ndichiputirisa tsvina yaibuda navo. Kubva ipapa ndazomboonana navo but nguva dzavo vanongoti ndakaba hembe ndakaenda nadzo kwavari. Saka maizoti mwana muenda nadzo maidzirasha. Ndairasa kuseni kunzi kwaedza kwekwe ndorasira musango ndaingopotsera dzakadaro. Saka dzina kana mbozowanikwa hembe idzi dzakazara tsvina kudaro. Hadzina. Kozi ndaitondoorasira musango makuseni ndaimuka ndinorasa. Kola maibika filimu chairo. Maibika filimu. At least mari urure yenyu maregere kwenyu. Chero wakati makabasi yenyu mari wakuregererai. Right sharp. Nasi choya nasi midhoto yoga. Midhoto guys rega intinde guys vana ucharamba chingwanedze midhoto. Chirega intinde guys tozobatana mangwana ndika utsvina mai mwana hembe madzidzo musaenda kudzimba dzevanhu muchinohla kumba kwevana kuhliwi mazvowaka makapa anowetegwa madhota anotaugwa navo muteletu. Ndakutora vekupesira vekuaustralia vekupesira. Hello Kola. Tiri right muri sei Kola? Ndine confession iri aberoti ndotangira papi iri very funny. Taura henyu Kola tichakateerera. Okay, idiri petanga tiri mastudent nurse. Zvinodzingisa basa. Taiti tichienda kumawadi emachembere varume. Saka taiti kana tichivagezesa tobva tatanga kuvatambisa mboro. Muri manesi? Muri manesi? Tiri mastudent nurse. Kumaizviitirei? Zvaingotinakidza because vanonga vakavata vachizviita vagwere. Saka ivo vagwere vaihwa sei muchivadaro? Vaitozvifarira watoramba kutoda kutoidza maoko ako kuti urambe uri ipapapo uchingovatambisa nemachende zvese. Jesu. Kuna Australia hakuna makamera hivi? Hakuna makamera kuma hospital? KuZimbabwe kuna makamera. KuZimbabwe?
kuzimbabwe kusikutyanga ndati ndiri student nesi. Okay. Nesi. Samaito zvita muri ma-student nesi ese. Vane musikanzwa inini nanasawira wangu. Samaingona kigwa nekungodaro vanhu so. Ivo vana sekuru vacho vaitozvifarira ende vaitoti kana wakugezeswa vaitoti ndiri kuda kugezeswa nauyu because vaizi vakakuti tozovatambisa. Masaka ito zvino ma-qualified nesi makazorega. Takazvireka. Zvodzingisa basa. Hatete kungoti kuZimbabwe nyange wakazvitaura hazvina proof hapana. Hazvina proof zvakatopera plus achakuwana ikupi. Asi mukazvita kwamuri kumunodzinga basa kuola mukatambotamba nhamo chaipo. Musambozviitei. Musambozviita kana. Zvaitidakidza because vana sekuru vacho vanonga wakutozvidawo kutoti nditambise mwana wangu hanzi ndigezese nyatsogezesa ipapapo. Inotanga yakavata uchingotambisa uzotoona kuti aikazi sekuru havasi kutomborwara chino. Ozotanga kukudaidza nzi gumbo rangu ndikuda kugezeswa futi. Ko tokotarisana so kutoti vari kuzvifarira. Saka muri kuona kuti paevery department kune zveko zvinoitika tisingazivika. Zvakawandisa. Zvakawandisa. Zvino kana zvisekuru zvaizomiriga zvoti chindipai maihodi. Anonga akangovata pamubhedha hapana chaanogona kuita kungosimuka kwayo chete but zvokuti hanzi angagona kuita simba rekukurepa hakana. Ipapapa ndo unonga wakatomubvisa hembe dzese uchitomugezesa ibed bath. Uchitomugezesa. Saka kana wasvika ukotanga kumutambisa ora iri kumita. Tongotarisana nenana nevamwe umwe sawira wangu anonge chigezesa umwe anonge ri pane imwe next bed. But ndezvandifunga kuti takaona vanhu vakurara pasi gameno kana kuchine mubhedha. Zvakaoma kona. Asi maruriro enyu at least zvapera maregerego. Alright, kola musore bo andika maita basa. Guys, bye bye, ndokubatai mangwana, bye bye.